It's the little things that make us giants in our industry. We put in that extra mile of service so your car can go that extra mile of performance. Our aim is to make our stopovers feel like home. Giant Petroleum. Limitless energy. The views expressed by our guests in the following video are solely the opinions of our guest and do not necessarily reflect the views and or opinions of the Ola 7 podcast show. Viewer discretion is advised. Hello guys, my name is DJ Ola 7 Owen. We're Kwama Dondo here on the Ola 7 podcast show, the number one podcast show in the land. Yes, of course, undisputed. I hope you guys are doing well. This is a beautiful Tuesday, and you know, on this platform we only interview prominent figures on this show. Trending stuff, juicy stuff, controversial stuff. So we talk to business people, socialites, musicians, footballers, you know, academics, you name them, as long as they're prominent and you want to hear more about them, this is the place to be. Don't forget to subscribe to our YouTube channel at DJ Ola 7 for more. And tonight I'm hosting the most talked about, the most trending, you know, he's a gospel artist. His name is Mambo Dhuterere. Darlington, very panab. And tonight he's on the show, and trust me, it's going to be an awesome show, because everything you want to know about Mambo Dhuterere, we are going to unpack it tonight. Mambo Dhuterere, tunakuchinga mize. Say DJ Ola 7. No, I'm good, my brother. I'm good. Podcast show. And yeah, I know it's your first time on the podcast. Yeah, and I'm glad to be hosting you tonight. And a lot of people have been waiting, and some of them have been asking, Ola, you know, we want to hear more from Mambo Dhuterere. Why can't you interview Mambo Dhuterere? I'm like, no, he's coming, and finally you're here. So we want to get into the juicy stuff, the details, everything. And I hope Mambo Dhuterere wachaya kupai zese. So before we get into the show, Mambo Dhuterere, I got a much post recently, your recent post. Mujiti mimi. You said something, and I quote the statement. You said, I so much hope one day I will be free kufamba ne amadzangu dzechikadzi pasina anodedzera vulgar and insults. Believe me, handichina any female relative anoda kufamba neni kusika pakudedzera. One day ndina muchemberi kuti dudes waakuma sugar mama hauchadzoreka, close quote. Why do you think people do not react well to seeing you with you know, women other than your wife? Yeah, I think I was once one of them. TV in real life Right. So you see, even ukabuda nemwana, you get it right. So kune vamwe vanhu vanotofungira kuti ndichitongo buda pa Dennis and buda gate ndakatobatana na madam wao kuti utofamba tese, of which madam vano mabhinda wao inini ndine mabhinda wangu. Yeah. Most of the time kana tiri kuenda kwatinobudikira tese kunenge kuri ku music. Yeah. Kana vachiita mabhinda wao ema ekubika chikafu, around the Chicago, our quanigo. So don't do the picture at the penda one. Look at the zone, they quavari over Rumuta, Zangari, madam. Yeah. So plus Rona brings the one. Zinongono, Zangono position to the negativity. Yes, true. Obola statement,
wakagona wakamira padhuze vanotsvaga chinhu chakangodaro daro taisi yake wakagona wakamira padhuze nekauti taikudza akaromba you get it exactly so even wakagona une munhu wechikadzi you know me in personal I have my knees vari kuchitumidza yes yeah even my younger sister vafana vachiri kukura ma 20 something there's one time tonas yeah nditona madam nemumvesa anosona ainzi Temba madam wapinda na Temba urutenga machira ini ndasara ndakamira pepe nofana vati tengerei mabanana so pano mafesa akandedza inanda uzvinzwa dzikudzai dzakati ha vanombokunzwa here kana vachita zvema zvema baby apo madam wakabva hey hey uribara yeah so ndotraya kuudza vanhu kuti wana ini ndiri muZimbabwe ndinotori nehama dzechikadzi of course Vanga wamunoto kuti maslay queen mtonazo. Be surprised kuti iyama yamba. Exactly, exactly. You get it? Yeah. Plus inini ndine vanhu kuti relationship yedu even pa public they are free kunditi iwe. Kana undidedza nezita. Nezita. Kana ngondongedza iwe uyapano depending ne ukama. Ne ukama munawo. Yes, true. So izvo zvikaitika pa public ari munhu wechikadzi. Vanhu vanongono zvitora but wonaka ava kudedzera. Vakudedzera ndina namhomza. Hana mhomzi wangu inini. Havasi mamhomzi amazuvano. Ndo ndana mhomzi wedu akudhara. Vechikuru. Vanosunga maZambia vachimonera machari. Yeah. So iri timu renenge raudedzera. I think vanenge varongorova vanhu vanenge vachida attention. Basi ndakaona kuti vanhu vano vanenge vanga brands kuti vakasangana na Ola. Vakadedzera anything positive. Yeah. If you like you I would choke. So anotsvaga chimwe chinhu chokuti chinokupoka chokuprovoka so around anoti yeah last week ndaenda pa police yeba ndepaboka yeah paboka mafesa ari murori dzimwe dzaudedza rora bishidzi murori ini nana basa nazvo exactly so uriona pano katera rori ndakazoona mune vana kuti iyo uyu muniga arudedzera zvarudedzera paine vana apa sei Tuya kandu bohwana kata hari gendo no mirira umbere. But anyway, ndashika kuenda kazoona futi kuti takada kuita drama. Vana vacho vari kundirwadza. Vakazoona mambo vari kuita drama. Exactly. Zviri worse than we arudedzera. So, I picture. Yeah. Yatakapenda kuvanhu. So, kuti vanhu vazodai. Do you somehow regret being with your wife at public, shows? Because of what you are now facing these days. Yeah, not regret being with my wife. But ansena musanga nemuna ari famous whether mu Africa kana wa America. I was following some interviews and Michael Jackson. Yeah. Ansena bona muna anoti ha regret kuti ari famous. No, munhu wese including yourself. Yeah. Unega ku regret ake kuti isusu tiri vasungwa ka. Because chinonzi prison ka. Kudzirwa nguva dzekudya nezvekudya time dzekubuka ndino a simple thing chekuti kana pakanzi paitika accident hainakidze atirikuona system yemunhu uda unosvika ipapo unoona kuti chii chaitika exactly but iwo ola haukwanise kuburuka inini handikwanise kuburuka pakutonetsa unosvikira nguva yekusuwa kupinda mukombi unogara pakadoro unosvika nguva yekusuwa kupinda mushopo uchinosarudza ma apple auri kuda kuti akayanganya kuti green rega intora iyo acha kwansezo so uriona system yemunhu ndio zvino zvino zvinozotipa depression yeah system because acha kwansezo interaction yako nevanhu padwa kubuda probably hauskwana freedom of you know torina chinonzi freedom haunoze chinonzi freedom ndo chakatoiswa ma x matatu kwokutanga nepakati ndokupedzisira hati chizive ende iwo kana ufungira kuti une freedom unotoita problem yeah so now kuna madam regret inenge yapa kuti uyu ndindakampinza but unozongozvi clear kuti no I didn't know kuti exactly kwazvichasvika but sometimes that's why uchiona I try by all means ku avoid out vange vari baba but are we going to see you more with your wife on shows or my shows each and every show dated mchange muri mess kotoregere tinenge kwese kunenge uchitwa zve music but it's unfortunate kuti kana yana we media now right mazvano nda kusensa kuti apapo handidi kuti dzibude apapo handidi kuti exactly kuti mukwase kuva manager for the example, pressure ipo pa interview patiri vana even ndakataura toshi inenge do you know kuti
andina chinhu chandinoudzwa nemunhu direct chikandibhoa. Mm-hmm. Inini face to face. Yeah. Ah, kana. Bo. Not even. But mm-hmm. Uruona kuti chinozondibhoa ndechekuti iwewe ola ukaita something. Inini ndobva ndati haa. Mm-hmm. Vanorwarana. Exactly. Then ndobva ndasvika paDen. Ndoona kuti maDen haasi kufila bone zvinhu zvaita. Ndizvo zvazviya. Inini ndaurotanga kutodhiniwa. Kuti chipati yauva. Yeah, but inini mai ndauri saka ola akushaisa. Vana vangu mufaro. Ubara na wani. Yes. Zuti even uchikora ushaida si. Na ushaida ndi. Izo zomanda uzitora personal. Mm-hmm. But if anyhow, mm-hmm. waita anything, chiriku include mambo. Yes. And then be careful uta achishike pa den. Mm-hmm. And then indo uza pa fair pa fair. Munu wesa haka ita chinchaka shika pa den, chika affecta matoni. Mm-hmm. Asenda sanga ya naeba nduto mchaga. Uda kumita zika mwana? Na andi zio. Then she wangu mzivisa. Andi zio. Amuzi wazo guwama para vozere mambo. No, and this is because one and this is and then she don't go. What is the minute Zaga Wanda Mambo? Zaga Tauriga is a good deal funga wuti Zagasuka Mzimbazon or Kawanda at Zingas or Jambi by you Ziska Wunet Zimon or Kawanda. That shall also batter panaba magi magi so Zandrofunga with Simatara Maita Muru in Bizama Files Kuran or Gadaro. Shall also the Patricia Mumus was a two the Pachas in her. Oh, all upon which gets Rana. Yema love, Nema likes. Yeah. Kuto tuwa kwanza uta page ni following mm, mm. Unoto ziwa u gazira content. Dizozo. So kana uru uto gazira chino cha uru zao chichano affecta munu. Inini zao chichano affecta kote mungo munu. Yeah. No, this is my calling. The family. He calling yangu. Yeah, yeah, yeah. So I think I'm equipped mm-hmm. to withstand any pressure. No. Kuti uga gazira chino chinyato ziwa uti asha unungo uchizi ziwa ona mm-hmm. Iji chini chichuru uno viringa wana we mfesu exactly. Uchikoro uh-huh. So inini nika sangana niweza do patru da ungo one sana ipabu ya kuti mbuna comrade mambo warugu ya waruguti warugu ya uzo one sana nao inina nifungo uti violence do you know that nisana kambo sangana ni munu alambo ni disappear media mm-hmm. Maka sanagiru wane na sangana ni life right wanu wani impression nah. Kwa wano zo gona yono vana wazuri different nah, yo wala wano nizia Mm-hmm. I'm not Dhuterere character. Yeah, some sure. Some people are aggressive. Mm-hmm. Aggressiveness or my lyrics. Yeah. Of course, maybe it's violent. Mm-hmm. It's also true. Didn't think I sang chaga. Violence is one thing. I know message. I know send. Very true. Mashoko, she babanda. Ano kwano. Mashoko. Ano kwano. Even we go against. We want to move. I mambo adai. Kana. Sinusizi ndozo no pusha negativity. Mm-hmm. We no pusha social media. And is it? Don't think you tini ni. Havangwanu ikiri yeta wega wanuno zi. Exactly true. Zizi wa otoboke. Hey, asari kaji gazir. Ah, back in, bani picture kati ndira on social media mambo. You know, munotirangariri gora 2008. And ma pata pata wanga maka fega manji. Dopa yue pata ipaituwe pace time yue matawarenyu. Uye zwe chishuo chama yuenyu. You know, chave chekuti mimi muzu tinga o two pace. The boot to chit chit. We've talked about this, you know, before, and I would like to get into it again. Can you tell us more about your background and how you grew up, Muchidimbo, in brief, so that our viewers have a better appreciation of who Mambo Dhuterere is? Yeah. So I think Mukuru wandega itando wandoga rosa wafana ne boys rangu. You know what? And the funge uti. Even in Indiga Zuruisa. Sometimes I tell you, we see one and two Zuruisa. Zuruisa was Gatazudon. Right. Look at Anjou Zavanuti and Fungo Tindiga Zuruisa. And Dinga Zuruisa and Gazudoneza. Kushikir upper level and Nagandi when they have this one. You go out around the Mapatapata. Yes, yes. Mapatapatao Duangari is a Ibopa. Hey, 2008. Hey, Pachim Boom. Dandri Fum for 16 years. Yeah. That was 2008. So I was 0 and I was hey! I got a t-shirt to cut. Did you feel so good as a stance like Zindo? So I got a shindity. I figure I'm a mini sparrow. I'm a mini sparrow. That's just what a mini sparrow is. Well, I'm going to say, so I'm going to recall you. You told me to cut my picture. That's all out to mini sparrow. I'm going to figure out my reflector. I'm going to paper. I don't remember, bro. What can you do, boy? That was the T-shirt. Exactly. So one day I went up a shirt here blue. Was that an 80? Is that a T-shirt? The trousers red, grey, and orange. Gari report. Yes. Yes. Plus, we went on the end. But I went out. Chet. Quite
Kwagurunguru church. Yeah. So the that was the thing. But I think it was for a purpose. Mm-hmm. Because in India go now. Right. From grade 1 up to grade 3. Mm-hmm. I think that was Sungwa grade 3. Mm-hmm. When the grade 4 was to Uganda when the form 1. Mm-hmm. So ndo pandaka bva nda unogara namchembere. Right. So I'm gogazi wedu kudara. Chinu cha wangu itajeta ungo pachika chikafu. So kutu wa geza ere. Wazuta see ya hapa. Kuchukuru wa shika ere. So long aji kamzuguru. Wanga wa sinabasana. But now sometimes if I sit down. Ndo tombo wana. Kwete utichikoro chaka ipu. Mm-hmm. But kwa ndiri. Da inda rambani chigona. Yes. Na fokasa na izozo. Mm-hmm. Anifungo uti nga da inda kazumbo za utu calling yangu. Because now, if you ask me, mm-hmm. even if I can ask you. Yeah. Kufunga wako pepo si ya mambo ndi. Mm-hmm. Yeah. Now one of the Magazo chisira pa what level? Shika form 4. Form 4 ndakazo nyora 2 ma subjects. Masire babu. Ndo andakanyora 2, anchatombozwa kuti chine chi. Mhm. Masana nazvo. Ndo ndasiyana nazvo 2008. Mukata ha izi ndozvona izvi. 2008. That was 2008, 16, 17 years now. That was Botswana. Ma utanga life. Kwenda kwangu Botswana kwa kusuru kwenda utanga life. Mm-hmm. Nga nawe msikanzo. How? Msikanzo waka kumushaigo. All right. Yeah. So ku Botswana kwa maenda, kwa kunani, any relative yanga eriko? Kwa kuna mningina wa moms, wa siru wana moms ya. Mm-hmm. Ne mrumu wa wanga wane kampani. Mm-hmm. Yema cleaning chemicals. Okay. So it was amazing. For the fact that you could not go from it's super dangerous to tease one of Musha way. Go to Bazi, Munita, wounds were named Tinimera. Do we rag away? My gates in Chita, you know, get out. Yeah. It's easy to start to pass you away. But I can open the wounds and in and forgotten the Gatita Tampuzi. Because life you are tired and I'm a pay to Nagaudaria Drura and Rura and my knees. Yeah. So I can say, when I tagged it out, Tambuziga, Tai Tambuziga is a Zubuzi, Tagu, Garamzimbaz, and Mans and Maggots, my Murima. But yeah, back in the days, and I didn't have a problem. Papa Sina. No, Nancy. It was so, all good. Yeah, it was all good. Mm. So Botswana, Ugunda Damsigans. Yeah. I think that was a mono. I'm going facing a force here. That's Gisamunda Maggie. Yo. Yeah, you told me I don't. I don't know. Exactly. So, Botswana makagara for how long? Nakagara close to 10 years. Mm-hmm. Yeah, close to 10 years. Yeah, because 2008, 2009, kusuka 2019. Mm-hmm. 2020 to be precise. Ndipo makasunga kuti makudzoka kuno. Ende vanhu vazhinji vasingaziye Mambo Dhuterere. His real name is Darlington Mutseta, born in 1992. Exactly, 92 on 3 March. And oh, wakazvarwa. Tiri birthday raka riko, you know, last month you. But just celebrate his birthday. And you know, in our last interview, you know, some time ago, you spoke about your upbringing. Semajara mukuta kuti zvazvaya to mira mushe nechineji. But now, takura teach mbona sonzo kuti zvasei. Life wise, mchukombe like mandambo ndo kuti zvakadangu and zvatikurirama izvi zvizvi big things have story nani ne zvaizvi nezvi pa freedom ne happiness ka. Okay, yeah. And just life wise in general, how is it now? Yeah, so when I think in life ndo operate in two ways. Mhm. Ndine rimwe side ndinenge riri so grateful. Mhm. Kuti pandiri izvozvi as compared to ndakambenge ndiri. Mm-hmm. Ndapa nerimwe level kuti ndasingaritarisiri. Yeah. But again, uri kuona kuti kana wava exposed to some things. Maybe inenge unongo uchitongoudzwa destiny within yourself. Yeah. By the Holy Spirit, by what way? Yes. I don't even know. Mm-hmm. Unenge uri panapa
but uru to fill out ayo handu mashuri. Mashuri ya. Ufara ungendiri. Kumperu. Urubana na. Yeah, true. So uti yuzo zizu wakada unawana otimote and route driver. Isiru ya ndike sabastata. Mm-hmm. Why? Yeah. So, ipapa futu ola tofana kuwe very careful. Mm-hmm. Because ucha wana oti churu uti shaisa mfaro yuzo. Panduru kumbi ya na udara. Mm-hmm. Ina uye kuda zinu zaka wanda kudarika zwa tina zwa. Mm-hmm. So system yemu na imbo faya kutendera kufara. Yeah, nini, true. Jinduto try to train out. Asha, why are we worried? Mm-hmm. Talking yeah. In myself. Now mm-hmm. I got a board meeting dega. Mm-hmm. Why mm-hmm. are we so worried now? Yeah. And tinagana mfaro. Mm-hmm. But back in those days, katine mfaro, tisinagana buti ya ufeka. Yeah, true. But I think zwagari tuwa na mwari kuti tikwanise kudeveloper. Mm-hmm. Ka age gako I think ndoka naitwa tingeta ane ma latest motion ma latest izo ma table amunoshandisa mm-hmm. mm-hmm. I think ka age ke kuti ukasvika apa waude kuenda apa ukasvika but inini wangu ndirikutira kuzvidzidzisa kuti ndikwanise kufara ne zvandinazvo mm-hmm. zvirikuramba hazvo but no I'm trying kuti zvipinde ipapa so ndikada kukombeya life yakudhara mm-hmm. izo yakudhara ine zvayanga yakanakira ine zvayanga yakashatira. Mhm. SMS yamazwano ine zvayakanakira. Ine zvayakashatira. Ese patiri kuti isusu unenge uchiti fame fame. Mhm. Hakusi kuti fame haina zvainotibatsira. Yeah. No, inotone pamwe hobo. Mhm. Painotibatsira. Painobatsirawo, yeah. Kuti pari panawo pe happiness ne freedom. Ndo pairi kutora ipapo. Kana pane vauda kuuya vachifunga kuti kunogara watoza kuti freedom hakusisina. Hakuchisina. Mhm. Iri nawe free kana iri yawo yaone but kana ine nawe ma connection yekuti ndikasika ndikangonoka ndikati olari mukati ndikati ndiya akati ndimambo otongodza exactly. Ndai ya iko go fame inoshanda ya yeah. Kwete go freedom ino open among my doors my privileges ino wana to open a ese mm-hmm. kana ukagona kuishandisa right very true fame ka powerful words from Mambo Dhuterere here on the All 7 podcast show on the spot and we're about to get into the juicy stuff about Mambo Dhuterere. You know, you are a member of the St. John Apostolic Church. You know, were you also, I understand you are a pastor, there, right? Ambassador, no, yeah, pastor. Mm-hmm. Iko Gogo. How do you balance church, music, social life, family, you know, chinotera chimwechi, panguwa, chotera chimwechi, kawanda chi, pasunzenyu, when do you balance that, say? In terms of church, music. Music, ine kumba, yes. Kumba, unotora nguya kawanda. Mm-hmm. Because ndoko ningo shigara, ndoko waruto zobuda uchenda uchechi na music. Yes. Uchechi unongona ubuda msuwe Sunday church. Mm-hmm. 7 days, 6-7 days unongo urugumba. Mm-hmm. Kusho unobuda yuzo sindishu ya kuno. Ndrukuzo kira kumba. Mm-hmm. Saka kumba ndo kunotora time ya kati. That's why wana ndani shuhuza utikana. Mm-hmm. Yoka gazira content ya kweka no affecta kumba. Kumba, yes. Yeah. Irugunda affecta maawasa haka wanda mm-hmm. niri kumba. Right. Dani uza irugu itanda buda. Da buda outside. Kwa muri kwa. Mm, mm. So kumba manji kunofana ugara wine peace and happiness. Happiness, true. Kutigana tishingeta tajungwa jungu. Mm-hmm. Ajeni dopa urufana unosuka unopifekera. O comfort kwa exactly. O wanda mm-hmm. even wakala uzima mafoni. Mm-hmm. Uriba deni. Pa deni. Mm-hmm. So zinuzofana kukunaka kumba. And the second one, church. Mm-hmm. Because with church, yeah, I mean, the spiritual side. Could balance the spiritual and the physical. And the physical. Those who are going to struggle and start every day. So the music, you know, no, it last because your music, yeah, that was on a good church. You change. How get it? Mambo Dhuterere abuda nikuchechu. Kuchechi go. Mm-hmm. I'm not even sure what kana tikano visa church kuno ramba kuina mambo. Kuna mambo hili. Kuna gati teso. Mm-hmm. Tika visa family mambo hau sisi. Mm-hmm. Kwa ana dadza. Right. Tika visa church mambo hau sisi. Mm-hmm. So wana family church. Ndozu uti tingeti ina kana. Tine music. Kwa wangu uza uti ucha imba ende mararu da utu imbe ndi. Ndiyana. Kwa wakazu uzu wakazu ramba jisu kuchizira ndi. Yani kwa kwa kumba. Right. So kumba. Shaurona kukosha wakaita kumba. Madaisi wa fura ni mwenzi ya kati fure. Kumba in terms of mentality and what. Panga kusiri bobo panda yeti ndaro wane depression. Exactly. Even u music mama mzika ndoone. Mama kato isa kami. Aywa mama mzika ndoone. We're going to talk about that very soon. And last time you also highlighted you, you know, you're into business, hustling, nechi nechi. What business are you into? Business, I'm telling my business. Mm-hmm. You are going to create one of them. Mm-hmm. Suppose it's good if they keep the creating. Mm-hmm. Do you know what
my assumptions. But I'm not going to get a negative. When I was a situation, I was going to get a negative. Yeah. Was I going to get a suit or a figure? Very true. What for now, Tats, I was out to wait or I think I say. Then I go Gazeram Tengero. Dano, writing and his issues. Tanogon, Avataga Gon, Anogon. And then those I got to eat. One of Gazeranya over Tanga, Pacatino. What in the way it was, you are with you, or I think up exactly. So sometimes you all know to Gara, I'm about to tear it out. Shut, Quakatuno and Gamasuta. But young was over there. Yeah, yeah. So businessmen, you got roots, I want to attack, especially Sisuma Zimbabweans. And in 2015, you released, you know, two songs, Mambo. You know, Zio Noah Semuramakomo and Dhuterere. So can you just share about you know, your journey into the music industry? I think you know when Dhuterere. I got to wonder, but when I started, no one Dhuterere identity. Dhuterere yaka gadzira identity pakunoimba ne code voice ra ita bass. Yeah. Noa yaka gadzira identity pakunodetemba. Yes. Lyrics are funny, provoking and stuff. Yeah. So ndakatoma start out why aya. Akapinda mu one first. Ende ndopa akazoya. But anga akawanda masongo aya akazonobuda 2016. Yes. But anga rekodwa kudhara. 2013 if I'm not mistaken. Oh. I'm a video. That's why I'm Okay. I see. And on the video, we saw my Dhuterere, you know, part of the crew as well. Does it mean my Dhuterere was going to be a guy who was before dancing? But Munizogu imba is so Magazoa. Exactly. So Ndopandaiti. Do you know the first thing Taipiki said? So you were a tibu, or I were a garu said, who are you? I want to imba. Kudariga, ini chibura gulchiti. So, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Endai muno dzokorora kuimba iwaya futi wa. Street. Inindisipo. Eh. Ndo vhalo dzokorora, kana madzokorodze. Ko vaimba ndinda iimba here mazonga. Pazaramba. Pa kwangu taura kudonzana. Saka baba ba copyrights akabvira kudhara kare kunetsa zvazvo. Copyrights akabvira kudhara. So after 2015 Magazu Brisa Tsamba in 2018, which had songs like Hallelujah, Hosanna, and Chuya Ishe. So, looking at the time you took from, you know, 2015 to 2018, Ingwe Katere Bay, Chicha Katere Mumbu, Mira Kubudita Batami, say you. Kuba Paneu Tanga and Dutere and Tsamba Papa Sinao Bamba. Okay. Angari Maso. My singles. Sometimes in Daiti, and Gaimba Song, Pachechi Yoga and Agirona. When the Pamari Utisha, no, you won't know what the song you won't depend. Exhausted and the hand diggers on him when I come by him by should be the bellies. Exactly, exactly. He might think it was 12 apostle. But the guys were entity to doubt a song, but in a voice, Rago. Plus, in India and pastor with your animal range. Exactly. I could see the division between. Then the Bele speaking, mm-hmm. And Shona speaking. So even when we are for disputing, yeah, one thing as one out, we are go fill out to outside that we same language. So Sandra so it amain do vanaga zono shanda song we are if mumfesa angamba mbira kuti netsaiti ndiimbire song do vanda zono is tada kuti ndaitika nanda enda pamberi pevanhu chida kuparidza ndaitanga kuimba iyoyo. So I want to power kuimba. Then the Bele speaking people, they were now resonating well with Ginia. Power Pindam Chuna, Avasha Buddha, Power Aguisamali. So one did I and Basra too bad. Yeah, Saka, but Chaita Munu Buddhaji. Then they buried Sababe. Ronald in Rome 2018 in Patagazo Notizamba, Nagazo no buttons and my song among Matagazo Buddhist Abaga. No Vadazo Momati, Pipe Papa out of Maubam, Bos Panaman and Goago Furi. Oh, like, yeah, I my ideas. My ideas, exactly. Wow, food it out. Our one as in such a child out to album music industry. Kuneva, Nama ones, the singles. Then go in by me. Then go for us where all you get it. Yeah. I think the guy back in the days, indeed, Brighton Magaya. Yeah, he fun away. But what you about him? Yeah, Brighton. Panel video and I tell you, I share and I shoot on a phone. Right. Dora agao na iroro. Dova atoti ndiswa gire marie transport ndiwe. Ndiwe koko. Ndi shoot a video. Dova dam swa gire ndova awe. So iwa wa coming from Zim to Botswana. Ndo wanga wana understanding. Ndo wanga wana wanga wana kufuri ila na wana. Itaso. Music industry. Kuno dama album. Ndo kata tanga kubatanza machi. Kwa utai wa mshute na mafone lega edite say. Ndo saka paka zoeta anatampa. Exactly. Nga asiri ma album. I think album. Ndo utanga uti album. 2019 and I went to say plus I remember 2019 that's when you released your first hit album Rave Nanada Dare Guru Mwayan Sese Kedze Nizimu Zakadaro Wanavaka Wanda. That's when they started to know couldn't even do terror piece. So but if you can take us through, you know, that album, the production response you got but then you Dare Guru, how was it back in the days? Yo my days anga utanga kuya na brai. And those people will include one include Anaja, praise. Yeah. Na plot mark. Yes. Even when I change him times. So I didn't know those guys. So do pangapa utanga kuya because Brayaga wayaga shooter. And then the other day in the church in Novanda I saw a message na plot mark. Yeah. Agati and the plot what ja nine daughter and you say na ja. I'm not sure how to plot in the Arapa Jama song and I'll teach a tiger behind the scene. Yes. So, Janga, you couldn't be out our name. Now, plot our router out the random guy. Exactly. I don't go over churches. I go to suicide. Somewhere. And Jaru Kumbira. What? Tarishi Baba Shuri Jaru Kumbira. How did you? Wamupere numbers and Zandi and with Coco Agazo it a bees. Exactly. Chadi, you got a number. Yeah, that was the thing. Carabuja Fumba. Church one. So, Nutter and a plotting. Eh, when that driver motor Novanda Shikapa Din. Did you know Shika Padin in Shifura WhatsApp? Dopana want a message, Yaganzi. My brother, how are you? When that is a profound one. Dija. So, Yanzi. I think by then Angar was Australia. Okay. So he then say
No, I like your style. Exactly. This too terrible for Kana uga mugazoya kuzimu. Mozondibata titezing. Titi something. Mangamuru kuya kuzimu anytime soon. Ndanto plan out uya kuzimu mangwana. I was in the middle of the day. No, I rumbi and the lyrical content in yes. So my money plan here was a bullet among my album. He mentioned the album for that, but Paguda Bamanda, yeah, Bamanda and Sina Badin 3 months and Andaganyore. Zigata Amdara. 3 months Magatunga, another 2 albums. Exactly. Yeah. Go so time. That very day, Urubara na Rubaranzi. Panzagadi za tamuga za hati, pinana mdaram studio. Very good. Dupa naka norowa dare guru. Oh, so it was recorded by tamuga. Tamuga. Dare guru, iyo iye, yaga record wana tamuga. Wow. Uva record na mwean sesekeze, yaga isa peke sheni. So. Yes, yes. So, shibabacha ajiru useri kutende. Mm-hmm. No, that was the other day. Mm-hmm. Yeah, ambunzo. Shibabacha ajiru useri kutende, yaga digendeze mkuma na wea. Ambunzo. So Pataka Pinda, he was amazed. Mm-hmm. So then I'm like, ah, okay, this guy is just hyping me. Because he can nakiro kaka itwana. So now the idea angere uti Pinda tite mite collab. Tite collab. So ndo pana dare guru angere controversial. And for that in a big name. Yeah, anga that's ngai za Pinda. Angaya sara angari mwanisesege. Studio. And when I end, I pa 2 minutes, 2 point something minutes. Yeah, yeah. But mukomana pa agawa yam studio, aga tuza na tamuga uta. Murugona musici, diga auto pinda abanda auto feelingiz. Yeah. Mdara believe me. Team resident team Dara. Mdara believe me. So musici, I two my song with or without me. Aruno rira. My hit. And I'm telling you. Panaba mno ya mshiti chega almost every time. But mnenge msisa uwe pana. Yai. Yai. And aga vahito wama hiti se shu. So urugona uchiti. Samushuru wa chekeri. Ani. Kwana ja. Eh. Kuva patika tanga kutueta mbiri. Kaendero kanda anda kutueta iko. Kakadwe serious. And ugona uchi. There's another time ya zaro. Ndaga kutza. Kutipana pa. Besides, we want to kutongo shiga, even if it is. Kutongo shiga, pepe, ne musikiru wanda ita. Wango wa siyana. Ligato shiga, pepe, ndo kutofana utono wanda, wafutu kupi. Kuseri. Kuseri. Ene, my first days, nina asenda jaira. Yango, nika shiga, pepe, ndo mila pa friend. Papa na inzan, ndi simbi limbi. Angane rasto. Exactly, simbi limbi, yes. Ligato zito, wako mana ifa yapa, ndo mono gara, kuseri. You get it? Yeah. So, kuyenda ipa po, dances are twin. You would even have to know. Or when the year and the. Yeah. So, how is your relationship like with Ja Prism? Nothing. But should we expect a collab between you two guys? Yeah, I'm not sure. You know why? Pani Zunazunus, I don't believe for the Zunate Kwane, Nene Chai music industry. You get it? Yeah. Ati de ru da utora master wangu ana ndambo vrenda kama tawara ndengo tawara ndira ja. Exactly. Kuto no wangu ana utungo zao utungo dimuru muno mzimu. It's better uti jana ningi watungo gara wasina collab. Collab. Because wangu ita collab wano no ora yaka ka hype yako. You get it? Right. So I'm not saying yes, I'm not saying no. Nature, doing those two zao, ah, isosis. Paguda something. Plus, uruona zinu zi yesu nubwa kuhana. Right. Vanhu vanotanga kuudza kuti haona ola namam. Zvandaingoona mucomment section uchinzisha imbodedza mufesi uyu. Auye. Yeah. So ndo that's how imime mukada kuzviita mega. Munoona uno viringa nature. Inini nature ye music kana social media. Social media inozvirana yega.
Pachayo. Tinangana effort ya toys. Mm-hmm. So kana ya uda udoneza, wino doneza. Kata usubuza, wino usubuza. Exactly. Those are zini. So in that song that you mentioned about, pamagada wita magada na jab, then, you know, maichira kuti ni message ngeri mwameme, ni brand rajaz, right, such as the reason not well. It seems like, you were criticizing some, you know, religious leaders for being crooks. No, ndani ne two ma song. Ngariba. Ngari red. Ndati ndine three ngwe dauno. Exactly. So ndopa akati imba iti manga. Exactly. So pa idea yedu ye collab. Ndopa ndru uti nini personal. Dare guru yanga isinga iti. Oh yes. Ah, now I understand. We never spoke about him being on dare guru. But it seems like you were criticizing, you know, some religious leaders for being crooks, mchiti on things like oil, marist bands, etc. Chicha makange maona Mambo Dhuterere kuti muzuka pa kunyora masonga isongo yaya manyatsona kuti amachichuzumu A B C and D zvazvakamira se ende mimi wose mutungamiri we church amuna kuona backlash here after you know after that song masonga haya uri kuona especially dare group ndaiimba ndaitoimba ndine vanhu in particular ndaitoimba ndichizoti apa ndirikureva ola yeah, because when I back in the days, dancing singazika anwe zvokuti hapana panda imbofungira kuti songo yandiri kuimba ichazonoshandiswa against ningina exactly my big names. No, ndine vanhu vangu vanga vandatiri mu league rimwe chete back in the days. Ndai plus zvino zvandai witness a first hand kwete zvokuita kunzwa kunzi ola ari kutengesa. Yes, so ndine zvimwe zvinhu zvokuti all right zvino izvi taizviita including. But you want out to party, Zaida, Zaida. Ah, easy, I think. Muchitombo gara pasi. Yes. Mutadza uta se. Mutadza uta. To an extent, you want to run up on a zita, tai kanda, bye bye. Ah, I write to Rivano. Yes. Yeah. Plus, you want to know, I'll piece some sore. In the end, don't get about all that. I want out to know. You just say, yeah. Kana zva kuti nawe hakuna kuti utitaura ani kuno mama makananga manaonda nani. Ah, my face angwa. Do you have now? Ah, back in Botswana. Angwa my face angwa. Atai tata. Because mchechi meta, it's like. Wana mchechi kwenye nyi mimi? Oh, mama sects? Mama, kwete Saint John. My face angwa. Anduru wana uti nini Saint John. Panaka vao Saint John ndine machechi, my face angwa. Andaka tendere. Right, akatu wandi. Akatu wandi. My face. Kwete zo uti tukuzana kuchechi. Right. My two failures. So my witness a first hand zvichiitika zvanga zviri zvinhu zvakaipa here zvavaiita muchiona oh iwa ma dhiri uona chimwe chinhu chinenge chichiitika mai ndechekuti even wakanzi ndiwori uprofita wo urubara ngatiti ndini handisi kuverenga Bhaibheri hapana zvandiri kuziva but pane pamwe pauti isusu tichikurukura ndenge ndautoziva kuti saka ola bhutsu dzanga aitengesera vanhu aizizira anoitati akadauraisa mari iye chakati exactly ekaona kawakuonera kamusikiri kachanika nyichi chetaa kutaura aubarara mukutaura meme ndomandi kutongobata kuti fisha fisa ruti udiko ubara nayo pandine nawe relationship ya plus ndine nawe brain wodzandina ndobva ndakuti but handifunga kuti wanga uifanira kudaro kwaona maitozovaudza mafisa angu urubara nayo saka pamaivaudza vaiti chii taiclash Aitai uu baiza. E, taikila. But you wanange waine support ka ye church. Yeah, ye the mass because. Urubara na waje. And in an interview you did in 2019, October 2019 with the Sunday Mail, you know, you said, and I caught this, you said, I'm an apostle, but my music is not yet postory. The message in it targets the both Pentecostal and apostolic churches. Since we have crooks both sides, Mapostori are selling stones, meteoro, and clay barrels, beer, while these Pentecostals are selling stickers and ndandi marist bands. So that is nothing short of thievery, stealing with the aid of the Bible, close quote. How do you balance bringing attention to these issues, Mambo Dhuterere, while still keeping your music, uplifting your fans? Chinu cha zvakana kira ndese kuti even iwo wakanzi ndiori muprofita whether uri kupostori kana uri kupentecost paunotongonoita zvinhu zviye iwewe unongo uchizviziva kuti zvinhu zvandiri kuita hazvisirizvo urubara navanhu yes now uri kuona madays akauya dare guru if you still remember kuno kuzimu ndakauya kwanga kuine sort of clash between magaya namoze
If you remember. Yes, I remember. Yeah. Magaya ngariba mirabo mozari. Mozari ba mirabo. Mm-hmm. Ubara, yangari clash ya zigano na munu weza. Right. Apart from these two, vanga wakato wanda. Now papa ya ita onge fight between wano upenda kosti na kupostori. Kupostori. Wegu postori wota awama satanist. Mm-hmm. Wegu penda kosti wota awana mamarini spirit. Mm-hmm. Ubara na wana. Yes. So coming, inini message yangu coming from munu agafeka gemenzi. Mm-hmm. Munu weza agangona associate uta. Saka uinfesu ya aru kubega mapostori. Apostori. Mm-hmm. Baru wana ka, inini maaktivita ya kwa ndaya nagatunyanya kumaona kwa akuru kupostori. Yeah. Urubara. Yeah. Na unena weo artistic mind. Kasa uti. Ndikada unu imba uti mashisha ya mbestriji. Wana wangas bati. Zinu related kufandu wa shobarara. Yeah. So chii chiriku zigano na munu wese chiriku tengeswa. Mm-hmm. Singafana utengeswa. Mm-hmm. Indandi. Nema stick. Hmm. So wafasaito onge nduku bega chii. But message ye. Behind the scene mdaraga. Enini mani gazanda isi wa. Business raga dona. Rendandi. Eh. Ah, collapse. Bankrupt. So, would you say you have successfully achieved the goal? Tukatora zwe success ya tusutu eta justice. Mm-hmm. Katungu isi ya yagadaro, yaka shanda basa bozi. Yaka wrong one maone iru. So according to your, I mean, in your own opinion, do you think Marist Benz anointing oil, ndesho kuyeba? Or those ornaments? No. Pasunu zesu ya pana chini chakunyeba. Mm-hmm. But the message iri kuiswa, kana the intention, kana the agenda iri behind, ndo inengere kunyeba. Which agenda now? Now, anduru wana uti zaazwa hapa wiri. Mm-hmm. Pane wano wanga waku tengesa zunyezu. Sina kana simbariri maziri. Mm-hmm. Yatongo merchandise, za utongo tengeswa. Right. Kufa kwa ita mungu muno, utongo ti, anenga anamata ze shuanzi na mara anamata simbarato isikuwa mzunuzie. Mm-hmm. But, iye ova ada kuno benefit from it. Pamsoro pesos. A quick question, Mambo Dhuterere. You yourself, do you believe that Marist Benz any power? Do you imini yourself? Tika ti Marist Benz ta kuno nonga ma items. But what I believe is iwo gana mata uno wana wana matira anything. Mm-hmm. Chikaita power. Right. Woza andru wana yo anointing water ndo ya tungo ya tengo timvura mteuro. Right. Anointing oil ndo ya tengo ni mafuta enzu. Mm-hmm. Awezi zioni. Mm-hmm. Mwenye ni mafuta enzu. Right. So, ndikana utanga utawara uti munu. Agapi wa simba na mwariaka na matira chinu. Ashite simba ndengenda au nyeba. Mm-hmm. So, ndikana uti Marist Benz. Marist Benz ae gana mwarati mana matira aite simba. Ane ngaru tonne simba. So, mangi, sinzi madaru. Munu, anuzo zira se kuti Marist Benz ndaya utingai. Nda kutsotsu kwa sasa kamba hibu na Mambo Dhuterere. Ipapo. Kana kuti, zecho kwa adinda kuna kutubatika na since imimi matara kuti, zino wana ngestori ni simba. Nah, andu kwa life ni pasongo ya tutara. Panto nengwe line ero kuti zogu denga zidi kubadari iskwa. Meaning to say, zogu da mahara. Tenda. Exactly. Mbukuti ni Marist Benz, anafana kupuwa mahara. Chinu chechi ya chifani kuwa, ukoni meni wewe. In an interview I did with one of the prophets, some time ago, he told me that yes, if you we can give those wristbands for free, but there is also, you know, money yet no is into it. Kutima ma wristbands are print. Wana kaola. Ito ngopa munhu mahara iwe. Ndakambo maita with lot of my people behind the scene. Yeah. And over not this statement that arutaura ndo rinotaura nemunhu wese. Muti china rimi. Tisusu tine zvinhu zvatoda kuprinta. Inini ndirikutaura kuti there's a certain time yekuti zvinhu izvi zvaina matirwa. Inini ndiripo ende inini ndicho zvina matirwa. Ehe. Haisi message yaibva kuna Mwari kuti ola kana nda wana matira mafuta aya. Chienda unoprinta unyora kuti the ola podcast voice face yako. Face yako ipapo. Message yaya inabva kuna Mwari. Iwo kana wachuza kuita izvi zvauda kuita. Izvi zvazvo kubranda izvi. Zvokumaketa whatever podcast yako hazvinei naMwari ende hazvinei nechinhu chiri mukati. Kana iwo wafunga ku ride apo na anointing ya Mwari. Badhara wega stika rako rawaisa apa. Upa kuhani. Cha, iyo urukuto marketerwa na anointing. Kuneko ni congregation with 3,000 people. Saka jire kaka kuisa face ya kweba. Kaka. But njua kwa Marist Benz. Chibaba wana. Mirandu kuze one thing. Wana machechi me. Mune wanu wane mari. Tikada uti wanu. Tinengeta uto tora kwa. Even iyo ma face andai siwa. Wanenge waine mari. Ya kuti the other engo ya wae uya nayo. Do you know utu udara kwa iti. Kana muganzi pana matiru wa mvura kana uzimafuta
munonzi uyai netugubu twenyu. Exactly. Now people were claiming kuti vanhu vari uyai netugubu twazodai zvimwe zviri zvono react vanhu vozotanga kuita mapundu azora zvobva zvaita kunge kunoko. Saka isusu tauda kuti make sure kuti vanosvika zvigubu zvichi. That was a perfect idea. But one thing chandoziva ndechekuti kupost story nekupenda cost kwese pakazenge patanga nawi kwanga kwaiswa ma partners. Vanhu vari they are willing to support basa ramwari. Okay. So are you telling me kuti kuma partners kunoshaya kana munhu one anomuti wanangaribotorai for example tina say week ne wari kupostori kupostori wereva kwa wari kuenda kukatanga kunzi iko kwauda kuti vanhu vapiwa anointing muti group to reclaim. Yes. Do you think kuti wangatadza kutenga tu bodoro tunopiwa vanhu wese anotenga saka iyo rundudzo kuti iko kwaishaya kana munhu one anotenga tu bodoro tokuti vanhu vaisiro anointing oil reclaim makaudza vanhu vakaramba. So no, another way is vakaudza ola kuti tikuda kusponsor ola ukauya ukandipa mari mari iyo ndikatoishandisa zvandaida kushandisa still kuvanhu ndobva ndanotaura kuti zvinhu izvizvi zvauya zviri clean kudai so chakati ndabhadhara saka bhadhara. All right, fine. Chaibubira ona tadari pane chitsotsi chakawanda chachitika ona ona tikutaura kuti cooking oil with the guy axela kana olive oil kana chii ili muka bodoro kakadai soka 200 mils kana sini ra kuta $50 to $100 makosta aurida ukava paka bodoro aka asvika ku 50 ipapo hai saka ona saka uruta apapa sina chitsotsi pyro wakos bye bye wa uona chinhu chiri danger cha mwari is faithful right ndogona kuna matira chinhu pano ndikapa vanhu vakatenga vakabhadhara mari nekuda kwerudo rwamwari chinotongono poresa vanhu. So true. People they get confused with how come zvinoshanda. Sometimes zviri kushanda nokuti ndimwari haana kufanana nevanhu. Yeah. Atoudza mambo kuti namatira ane urwere wanga hada kuti ubviswe mama demon. So haregere nokuti ini ndazoita selfish. Ndikanotora mari. Zvino izvozvo zvinogona kushanda. The other thing chinoshanda kubooster faith yemunhu. Unoza upostori sizvo tinenge tichiti vanhu vanenge vaida zvinhu zvokubatiswa. Vada kubatiswa something. Yeah. Chano bata kuti akwanise kuboosta chi. Yeah, faith. And kana ola ukapa vanhu something chekuno booster faith yavo. Mhm. Urubara. Yeah. I mean I don't think there is any problem. Do you know? Tingataure ndo pa podcast but uona chi baba. Komana atanga profita 7 years ku postori. Isizwe tese kuba ku ningiriki ku church tinenge tichina matira vanhu. Mhm. Urubara nawe. Yeah. Zvinhu zvemweya ola. Unenge uchitozviziva and iwo paunenge wakubuda muroad uri kutozviziva kuti apa pakaipa zvinhu zvi do you know the funny part is especially kupostori wedu iwo unotaura zvinhu kana uzviprofita pamusoro pako iwo uchiudza inini nokuchengetera tsanangoro dzako iwo wakuzobhaiza ndakakuudza inini iwo wada kuuya personally kuti ndindai zvitaura saka ndazvichinja urubana nawe kuti mwari anenge akuudza ola namatira mafuta upe. Now, one of the confusion is, ngara ana kufanana nevanhu. So pano pangu panoda kubhuswa. Ini no wana ola, ndika handiti izvozvo mungu akanditi saka iwo unongo chitengesa music sei. Alright. Iwo ulapo wakatengesera vanhu cooking oil. Dai wanga usina kuimaketa uchitaurira vanhu kuti urwere wese uri mufamily mako, uchitaurira vanhu kuti kutambura kwese uchitaura vaitenga here. Angazikatia. Ewa katongo tindine ndine anointing. Even ikaita 5 liters je ewa ndikuita $100 vaitenga. Pane pakaita. Now ewa kada kukombe ya mambo. Ne izvi zvemazvo mabhururu angu izvi. Ini na ubi a conman kana ndikauya kwa uri kuti uriona so CD rine so munonzi mwe andisesekedzi. And ine vanhu vayakapunyutsa pakaoma. Which is the truth. Yeah. Haisi song ndimwari. Urubara. Music tikaimba mwari ndo vari kuchuza kuti rufana kuenda kunani nani exactly vanhu vachita confusion kana ndisina kutumwa kuzo minister kwauri ukanzi mambo ari sei unotidofo exactly kana ola asina kutumwa kwauri iwo ngozi yachete kuti kana ndisiri kunzwisisa zvamambo you are not the target market target audience so uriona kuti ndikazokuti kana ukanoiridzira mwana wako anechipatara ari kubuda that moment jikudza kuti mwaya ndisesekedze ndaitorova munhu akufa kaba vasona ndakati heze gaya wobara nayo mamba da kubata regera unopora ndira kubata shop in May of 2021 Tatalicious in lockdown Tatalicious leaked audios achinzi abva kuna former manager wenyu Marvelous you know which were reportedly
to be you, and you were seemingly, you know, accusing Ja Prayzer of using Mushonga to be successful. Ja wachataranisha kimanje manje. And you were told by someone at a church to never work with Ja Prayzer. Abanonzi someone, pakanzi bishop. Bishop, to never work with Ja Prayzer. What is the real story behind these audios? Mambo Dhuterere. Chiputanga, I think personally, I don't know when I was going to church. Mm-hmm. Was a yeah. Never know. I think we are popular. Obu and Rudzawi. Bishop Wanga was that much contained in Uti Mambo. Plus, all right. Nem Ugango on a bishop. Obu and Rudzawi. Obu and Rudzawi. Murume we anga batere. Michael Utanga utaura pambele pe wanu. Yo usazo imbana. It doesn't make sense. Yeah. And the other thing. And I got 2 mirror when in my audio. And now one's white jagar, mamba white jagar, romba or whatever. Yeah. When I spoke to Marvelous, I said, "Woman, I ain't even in person. How do you say that? You know what? Period. And I got zivana na mafe. Younger every period of this and this. And this was before fame. Yes. Urubara. Do panda ziva ola. Kana ola gawaya gati." Ponga usatuwa ni mbiri pae pae, waita ora uti, ningaga daya, aga daya, aga daya. Sinu zandaka taura back in those days, andisha zurangari. And daita ora anything. Wanaga, tiruwano uti na mafe, ta ikwira mkombi. True. Urubara, unungu zia zinu zuta ora nuwano mkombi. Murasanya ya mjita si. Notu uti nuru uti zakata ora na mafe, ndi indaka sutawa. Kusaidi wangu inini mkoma na ita IT. And one on his own computer and machi very advanced. So, in other words, you are saying Mave is the one who doctored the audios. I'm not saying he doctored yet because in any Zandaita or Andesot, Muziro and Eta Mave, in any Dudano Sangananae in person. Right. No Vandamuti Zinizi. Dini Rendaka Taura Kanaguti, Nenawe Utita Tazagura, Wagazos Gazira out in the tongue and in that town. Right. I wasn't coming to public on this or under Andersotara and Mafa. Just for myself. Wasn't I was out in a support and no and I pam coma. Do you know the book of face I wrote the Tafans go Mashango? I go Botswana. Right. Mfana aga siabasa. The gataga zimba no aga siabasa. I think it's my drums. I just think it's a blasi again wines the loof, wines the rasta cool rast. But you go Botswana. The cool rasta bounds as one number to one guy. Na Malvin Chirenda. One was in a reference. Right. Do you know what in Jagan Yetzala, Chatka de Sara de Wad Pepe? In a wooty. I may not do moon night jar no kund one. Nani, Why to get out of a piece with an a jar? Tagata, Shashibaba. She got out of us when I moved out of Shibaba. Because what I said to Dagger and I'm so why bigger jars of that? Onda ibiga even hizo. Bamini ndo walokuza mota aba ushaye MP3 yaja. Right. Koma na tafadzwa madlango bekubotswana. Akasiya basa nikamuti siya. Mari here ndine chikupa ino pa dinner and team da gara na yacha company. Yeah. Plus mdaranga afatista takura kama company haina. Yeah. Akasiya basa kuma drum. Hana kuzodzokera kubva mbonda kusvikira izvozvi. Urubara. Yeah. So ini ndo pandaida kuziva kuna mavhi kuti iwe Kananda ndauti ndautaura anything bad about this guy. Conversation yacho yanga yabva kupi? Saka iwe uri kuti here Mave anga ine vendetta nemi. Kuta anga ane personal. Ya anga kupandukira kuda kuya. Ya ane agenda here yanga kuda kuseta. Against you. Takatadza unzwanana. Saka uri kuona kuti inini pandakatanga kusangana nemukomana. Mukomana anga ari music. But inini zvajai zvanoti mushitaura. Wona even up to now and sangana na mavi. In the I think media. Yeah, I would ndakatombo buka kuti ndino sangana na mavi. Right. So I think vanhu vakazomuudza kuti ah even near white face I don't think it's kuti usangane naye. But in I wasn't going to kunosangana naye for violence. Kumwataka kusanga ngononzwisisa iyo. Chinhu chatakatadza kunzwana na mavi cha chiri chinhu one. Enjinja kavhiningidza pape yanga iri lockdown. Kuzi chitanga usangana na mavi. Tiko kunana kwa na jao. Jaya ama dira ya mambo anuda manage. So undi zote manage ya muna haka itasei. Na ito tsananguru wanani. Na jaya. Na miki ya smeri.
So ndrauti ndizi muri baba mukoma dadza. Apa pamakataura pakaita nyaya idzi nedzakagadzi nechinechi makazombo reach out to Ja probably anonga akasangana nema audio zai. Ah na Jaja ora iyo akato chipa papa kanzwa zvinhu. Ora imene ndikudzi one thing. Mazita anga aka include wana na I don't blame Mave. Mhm. Because munhu anga ane hasha dzake. Yeah. Plus ukona nini back in the days ndisina maturity. Yokukwanisa kuhandle chinhu. Yeah. Ukanditi zvakati ini ndobva ndakuti ah saka wafunga kuti sei. Urubara bari guru wangu ini nanga ane understanding ye industry. Nezvinhu zvanga akachengeta kana anga akachengeta. Plus kana anga akachengeta akazvichengeta kwamakore. Mhm. Because I think over 2017. Zvazvingoripo. And mfeso wangu ini naita basa rokutengesa mafoni. And I pusha music pa app zvokuti so ndoranga singapera asina kusendera kuti ndablokera app ndaushanda. Izvinhu zvandaida kumbvunza kuti iwe nekachinjiro kwaita mafoni uchiblokera ma app. Kana ndakataura izvongo akazvichengeta pa. Because this should be before the fame. Urubara. Yeah. Saka ndoya wani gaira wona zvinhu zvinenge zviri personal. But kurunzi nasangana. Kurunzi nasangana. Namave tototaura kaizvo. Tototaura. Cha, ini nana mufira ndaida problem namave. Mm-hmm. One thing I regretted ndeyekuti okay, I pushed this guy kuti azve. Okay, yagaro yanga iri agenda yake maybe. Exactly. Yanga ndo operation wo dzake. Because iye akashanda nema artist akawanda. Mm-hmm. So I think he was done the same thing. So kwandira akangotora kuti ah ora ini ndika pusha ma artist akadai so vanozoda kuita sekudai so kwandira agaranga ne that assumption but those zvinhu zvasina brain mangu. Mm-hmm. Maybe that's why anga akachengeta. Ini nanditadza kutaura na Mafe because ola I'm not stupid kuti iwo ukauya kwandiri ukanogumbuka. Kusvikira kuti that mfeso yanga ane ma password ema Facebook page yechi akandisira audio ndikasaivhura akazofona ndikazovhura. Do you know there's another day and going out your page will be deleted in 15 days? Ufana na James Jaricha. Yeah. Chishi kuitika ndova waenda ndova waenda ndova wanodzora. Pandika zotaura na Mafe the following day. Ndika ngo muti. Chibaba. Saka ndima ama deleter page. Mm-hmm. Because anga uto nema chi. Nema password. Oh. So kona muna aita hasha yuda u deleter page. Kona aita muna hasha. Weather ndika zotaura kana aga gazira. Yekushika pa uda u destroy muna. Kushika to that extent. You be a fool kufunga kuti munhu yeye haona chinjo akamutadza. Exactly. Even inini ndiri kuona kunge zvinhu zvisina basa. Kuti ndiri kuti oro. But chinga chamangadari makanyatso kukanya ne face with that extent. Tochidzora pane atisina kupindura kuti na Jana Bishop. Asi Jawega papa na Jana Bishop. Na Bishop. But uriona these were my mentors. Those were the people whom I was looking up to. Mm. Oh, and when I my guidance. So you think I like would destroy and just destroy your the relationship between these guys? Mfesu wangu wa ndugu square naye. Exactly. Haru nyato zauti ndika viringa uyu mfesu uyu. Nemunu uyu. No, ndamu grounder. That's the reason. You're going to pick up uyu. Ah, sha. Ura nyangudai wa urunzi takataura toshi. Did he then apologize to you? We spoke about for more than an hour pa WhatsApp call. Mm-hmm. Because I was then telling him, do you know what? Munenge maita henyu hasha but munenge maudonipinza busy okunamatira iko. Because physically and spiritually the prophecy iri kundiudza kuti izvi zvinhu zvaitwa pazvo kutotanga ukasava very careful. Vanhu vanonona ataka mfeso ende vama ataka zvisine inewe. But the public, you know, even police ika kushaira link. Mm-hmm. But the public, you know, damage wa because waruti mungu ndiani. Mm-hmm. Anga atake Mafe. Kunzeko wa agani ngirigini. Mm-hmm. So, inina, I went for 3 days prayer and fasting. Ndikato mfonera Mafe, tikato taura, ndikato ndozi rukuno kunamata. Iwo shindibatira kunamata, tichinamatira iwewe. Those were the exact days. Mm-hmm. Pakabva kuitika chi. So ever since payaka itika usi kuti inini ndakanoita beef ne garage chandofunga zve ndakano understand kuti sure I'm facing ndaita se ndamukanganisira but pane nawo yati siri kupindura zve ola yauri ukata is for these two guys for Bishop and the Japrese those were my mentors. Unfortunately my guy agaza out attacking face wangu apo ne apa ubara na vanhu. But you all funga wakwe wakatarisa kana di Bishop kana Ja. Uri kuti zvaibuda here kuti pasina kana kamera kana chi. Tobva taenda inini with any of those guys. Mm-hmm. Tutanga kudiskasa nyaya yanga ichitaura social media. Hazvigoni. Zvazvigamike sense. Mm-hmm.
That's nga magese. And then I still remember when I got on the phone and the bishop boy did the shike kupi. Shike kumba. And I got to shika inini ndichida kutotaura ine. Ndotaura anything about mwanangu don't be see out. Zvinenge zvakakurwadza. Exactly. Dzakangonipa reference yekuti saka iwo waifunga kuti unono tuka mweya yemakungwa uchiti variko vakadzova vabirira kupudza misha mweya mweya waJezebel ongo kutarisa uchikusekera. Uchikusiya zvakadaro. Kana wakaimba izvozvo urikufanira kutarisira. Ende chinorwadza haupandukirwe nemunhu usingazivi. Vanhu vari padhuzeni. Kuti zvirwadze. So hatina anyone wataka discussa naye. We just moved on and continue. Nezvataita. Kuniwa chango tibata right now on the Ola 7 podcast show on the spot. I'm talking to Darlington Mutseta, well known as Mambo Dhuterere. We're tipping into the juicy stuff. Nyayadzaka wonder wonder my allegations, accusations, labeled against Mambo Dhuterere. And right now, Mambo Dhuterere, in 2021, you posted a picture where you were embracing young lady dressed in white. You know, you captioned the picture in Magaiti Mimi. Magaiti. Taunza mukadzi munyowani mumusha close court. Apparently mudzimai uyu ndimaine nyenyu. However, judging from comment section, a lot of people felt this joke was you know, was in bad taste. Vamakadanzi muri kunyanya kutamba, you know, chiramu and azvidi pamunhu anoimba gospel. Imi unoti chinazvo chiramu chine zvekuita nechitendereri. Pepe ini ndakatobhaisa. Ndopepa tati kutaura kuti tiriona ma clash andaita namaburu angu. It will be foolish kufunga kuti vanhu vaungu yauzo wataka pasina zvavaita. Right. Pepe ndakabhaisa. Patatu kutongotaura pano afecta kuti vanhu vakaona uri munhu asiri madam. Page rere harisiri angu ri. Because handisiri ndakaungana pepe. Right. Close to a million izvozvo vanhu. Right. And kana vachinge vauya papage rere vane zvinhu zvavari kutarisira papage. Papage iroro. So inini ndikauya ndirikufanira kunovapa zviri kuenderana nechi. Nezvinhu nezvavanoda. It doesn't matter kuti ndoma admin kumamwe magrupa ava creator ari kuseta zvinhu zvisina basa rwaza. But kana vachinge vauya pamambo ka vari kuti izvi zvinhu zvatisi kudawo zvoona zviri panapa. Kana tauya panapa tikufanira kuona zvakati. So you regret doing that. Exactly. Ndakanotora ndakanoisa zvinhu zviri personal zvekumba. Zvokuti ava ndigulesi. Ndobva ndarotora zviri zvekumba ka zvandakanoisa. Ona mumiriro ne kumba hausina problem with all that. Yeah. Because do you know kuti munhu aitotora picture rere? Mukadzi womufesi. Okay. Ende munhu anga atoti havasi mine ndigulesa. Munhu anga atoti ndimposte ndigulesa akati haba mine imboni poster iyo. Imboni poster iyo ubara da. Exactly. And then ini ndamira pose yangu yandikutoziva kuti inopinda. Inopinda nenyaya yacho. Blaze yangu inini ndoyekutoti mama akumira kunge artist nemafans. Mirai mushi. Muri murume nemukadzi ubara da. Exactly. Mufesi aitotora akari blaze yangu. Ndiye akatoicheta chi. Pose. And the gulas and all right, it's exactly poster, but one other. What Takano is as you know, Kumba. Papage, Risiri Kumba. Risiri Kumba would Risiri Durevan. Do Patagano clash, I hope. One other. They walk us and Ganan in Itagami. Ah, Kupa Papas and Doga. Exactly. I don't never. They were not to know Taiwan. Exactly. It's good. I'm not a room, but tonight it's Camilo. I go. Bozi atmosphere rooted. Quantakazono is our call. Dogana Gogaipa. And in October last year, that's October 2023, there were some rumors that your wife deserted you after you allegedly impregnated a woman from your church. There were allegations that your wife and the lady clashed at a car wash. You denied these allegations, saying that if anyone had evidence, you would buy them a 20,000 vehicle car. I mean, a vehicle. Reward. I wasn't buying them. I didn't motor. I didn't personally. Then I was going to dispose. Motor, yeah, I'm going to buy them because I'm not going to buy evidence. So he pledged you to tell us what the evidence one you want. You go to good. In our point, the younger you do, younger motor, motor in a way, and because ye and the Ganavans are evidence. So evidence one goes in Gaiwani. But let's talk about the issue at hand. Did you impregnate this woman in question? This woman, Munwasha, Muman, Washa, Patrol. There were some pictures we were circulating on social media. Munangan is out of Cheche Green. Exactly. I told her Twitter, Tanzania. The end, woman, Washa.
wana ngati ngati zogere ya. Mm-hmm. Do you know, I always tell people, ola, kuti uruwana basara tunuita. Mm-hmm. Inini, I had a problem back in the days. Mwezine mnegane makura hapo. Mm-hmm. Ya uda utora calling se career. Mm-hmm. Music. Yeye yeah, calling. So, dae ndakara mbandaka mira pa kuziwa kuti chinu cha truguru wanacho pa ya sinya manero pa kuti. Mm-hmm. Izo zo zwa indi pa mukana ukuziwa. Ndaka zo ziziwa ndo zwa ndaka kuchuza wanu kuti. Muna ayata kwa pepe and sirini. No. Njani. Ayata kwa whoever anu terera mambo. Mm-hmm. Sinu zwa anu imba kana zwa ndo ayata kwa kwete inini. Mm-hmm. Ndaka zo mbonzi wa ayi kisambu ya naka cha izo ya inzi. David pairwa na mapere anga asina kuya uzojika David. Right. Ayoya uzojika wai zirufuzwa na David. Mm-hmm. So kuti uende ku wai urufana udarika na pana David. Right. Ende pana David papa singa dariki. Mm-hmm. So ipo pae music yedu inotorine wai za inofudza. Kuno todo mungu muna akatoterera zvakaimbwa kana kuti mama. Right. Mhm. Akatorarama aramiro unodiwa na Mwari. Ndo vanhu vayata. Because dai kwainzi kuri kuata kwa inini kuti zvindiviringe kumba na madam. Maybe wangadai wakagadzira nyaya inongori neni isiri kuinclude madam. Now iwo ukanoti madam ndo vari kutotanga nyaya. But Mambo Dhuterere. Let's talk about this, I mean, in realistic terms. Uh-huh. Why people wanga point nyaya kuti vhoti kawash. Uh-huh. Nhumbu. Uh-huh. Pakati penyaya dzakadai dzi. Ngati mbo yaitiro kawash. Ah, kuti pakazita clash ku kawash. Uh-huh. Wadi kuti pakaita clash kuma shops. Uhadu doa pakati ka clash mba menu, why kawash? Chibaba. Chui chakanya tu iti ya panyayi. Yo, wala yu bodu za wati. Yo, rufuga watu wala yu wapa tiripa wapa wapa. Izo, zizi, tiripa na hapa. Private, nungu enda hapa, nungu utambi za 20, 30,000. Mm-hmm. Uona marobas, hawe ya uzo, une 20, une 30,000. Mm-hmm. Hausu kufungua yu, utipa na ini insider. Abudu za nyaya. Exactly. So, in this case, pana insider, akalikisa this information. Nika asina ulikisa nyaya, but urugona uti, muna akangono ona ma movement kuti chibaba chinombosvika pa kawash chibaba chinogara ku waterfalls chibaba chinodai chinodai chine bibirine nomugadzira zve bibirine nombo which one because ndo nyaya ipinzo pa kawash ye bibirine nombo katika bibirine nombo andinora taiti tsvaga ranga riri one handi kwainzi dai mitisa na vana vana ma 14 years actually hold on there you were also rumored to be bedding young girls mambo ma 14 years You know, kuchishona kwa zika, akuda chiutzi, chinoitika pasinaji, pasina moto. Tingati wana, wariko kubikire, renya mbikiri wa zao, Mambo Dhuterere kuti, mkua na wariko chato, natuwe chidiki, kune uwe mbumbu, Mambo, jesu tu za ichuwa. Tell us the truth. I think you are just asking the questions, representing the public. Very true. But you know very well, utikana uri muna anozikanwa. So kunza, akuna chiutzi, pasina moto. Kusaidi kuno kuhutsi unotobuda pa uswa unyoro, wakatotota unedoa. Usingato mfilaka. How is that possible? Nah, toza ziriko kuna. Urubada na wana. Right. Kuna, mina nduguze patuta roti na wee, atiruwe na nyama asie. Mm-hmm. Nandula kutsa nangure rauti. Wada imbo mina nipoza nangura kutangoswa upesi. Mm-hmm. Kwenye ache. Iyo. Right, tipe itinsko. Yeah. Chicha gaiti. Kwenye shida build up. Ayo. Chicha gaiti. Chicha gaiti. Chicha iti. Okay. Hey. You get it? Yeah. So, pandata wala uti na weyanga ya itageta wano anotere la mambo. Hakuna muna anu gazira nyaye utiwe uzotineta kumba. Yotanga na madam. Ova aisa zinu. Ova aki uza madam of zinu. Zawasina kuita. Mm-hmm. Urubara. Isusu taigo na kwa, dae kuru kunzi nyayaka gadziru, waigansi kune muna anenu umbu, ziru kura rana wanu wanuma 14, zazodi, isina madam mukati. Maybe madam waingo uya wachitawara the same statement, mm-hmm. Manji kana zwa haku taura na wanu wakawanda, pala za hakuna uzi uru bada na wanu. Mm-hmm. But the fact ya kutu nyayari utangira pa kuti, iye, ndia aru wane girlfriend yangu, pama grosa. Inini ndikawea ipapo ndikazomurowa. Iye ndo kufaenda pa deni, ndo kupega mabegi, ndo kufaenda kubotswana. Mm-hmm. Ndo paru kutangira nyaya. Right. Ubara na wani. Mm-hmm. So even pa den, it doesn't make sense uti ndinoti kuna madam. Imbo eba na patumbo kurukura. Ina anja tonzi kisi sasa. Muruku Botswana. Wanuwezo wangu taura tu muruku Botswana. It doesn't make sense. Did she at one point went to Botswana during the time ya itika mashinani ganza? Kutisi? Pa time ya itika zresis. Ma begin for that. Waka mbunda kubotswana yari. Kubotswana wanawenda. But wana ya kubotswana inungu answa kwa na ipapa kutuora. Gatiti yola in this generation ya chura. You have seen wanu wachirego damana aru tanda za gufa.
You get it? Mm-hmm. Vachino post up on social media. Not only that, even muna asinga zikanwa akanorwa pamagrosa. Munobata mafoni muchitora chi. Mutaura kuti mambo varikurwa pamagrosa pazindoga pakawash. Vanhu vakadzi vemusika vapazindogana hapana kana ari kuiziva nyaya. Alright, even yango pakanza hapana mapicture. Iwewe uri kuita journalism. Uri kutadza here ungoenda pazindoga pacho unoti nauya takanzwa muri kuiziva. Wonzwawo mambuya emusika kuti vane zvavakaona here. Izozo ndozo kuratidza kuti nawe yanga isine inokuda kuprova kuti mamba azviita. Yeah. Yanga iri kuti kana taigadzira zvakanaka, vanhu vakateerera vasiri kurova vakadzi, vachiti isusu tiri kuinspire needs. Ndo vainzi muri kutedzera zvisina basa. Iye anorova mukadzi kupublic chaiko. Believe me, wala kune maniggers anga asisatorova vakadzi, vakadzokera mukaucha yekunorova vakadzi kuti kana mambo akuro. Alright, chiona iyi manje. Kubva kwanza hanzi Mai Dhuterere vapeka vaenda ku Botswana. Inini asini ndaka targetwa imba yangu haina uparara. But vanga vakatargetwa inini guiltiness kana mhosva yandinayo ndekuti handina kunamata enough. Ini ndini ndakaita munamatori wiki wakatendera Satan kuti ashandise inini nemhuri yangu kunoparadza dzimba dzangu. Kuti kuti chinhu chiche chaiparadza kwani. Alright, fine. Pakataurwa nayo kunzi dzinomitisa vana vane ma 14 years. Ndopaita uronzi dzidzo drug lord ndodzino supplier. We'll get there. Warare, yes. Mm-hmm. Oh, but got to because you one here. Ubarana wacho. Surprising, kana ndo ola. Ukanoona the mission. Hapana munhu akataura kuti kumitisa vana vana ma 14 years I rape. Kurova mukadzi domestic violence. Kutengesa ma drugs I crime. Chienda unocheka caption kana comment section. Hakuna munhu ari kuparedha achiti ngaasungwe. Munhu wese ari kutaura kuti musateerere zvaanoimba. Saka murutaura here kuti munhu arepa punishment yake ndeyongoti musateerere zvaanoipa. Amana sungu. Hapana munhu ari kuti ngaasungu. Urubana nayo. Ini ndakambobvunza the other guy anga ari kutori ku police service. Ndakati I'm worried even for my kids. Yeah. Ndine mwana ane 13 ari padeni. Ndati mbobvisai kuti ndimambo. Is just a random guy. Makaudzwa kunzi murodi I. Mune muface ari apa. Ano ari kurepa vana vane ma 14 years. Andina kumboona kana one day. Pachuya anyone kuzo. Ora ikukwana kubvunza madam. Kuti maybe muri kutya kutaura. Makarohwa here zveshuwa. Hapana anoita izvozvo because munhu wese ari kuzva kuti zvinyaya zvekuita sei. Zvokugadzira. Zvinyaya zvokugadzira. Zvingada zvichigadzirwa nani nyaya idzi? Muri kugadzirwa nani? Who is hating? Urwana. Who is after Mambo Dhuterere? Urwana na udzedze dzinenge dzine zvinhu zvakawanda. But inini chinja ndikangoudza vanhu out there. Ndekuti vanhu vakakupai nyaya. Vanga vaine chido because vaitaura kuti ndikura ya ma future yevana nevatengesera ma drugs. And uona drug raitaura mutoriro. Haungouraya future unotouraya nemunhu wacho. But makambo order ma drugs ni. Chizvitire. Ndinopinza kwangu. Do you think kuti nini dine fan base police yese inonakirwa namambo? Zvokuti tikatotaka kutotengesa mutoriro pakashakara hwani kudaro yauzosuka babo. It doesn't make sense. Wara izini ndiri kutaura iwo vanhu vaikudzai izvozvo. Dai vanga vachitaura nyaya dzavaine shuwa. Because ndaisitumirwa ma audio. Ivangu vanhu vaitoconfessa kuti inini. Tinotone evidence chaiyo chaiyo. Dai vanga vane evidence chaiyo. Up to now, paisha yakana hwana aidzoka kuti takakudzai kuti mufesa autengesa madhiragi. Why achiri kunze? But in my question is, why all these allegations? Why are they after you? And who is after you? Maybe that will maybe I mean make it clear to some of us. Inini nani? Kuma inini ne mangoma artist. No. Why are they attacking Mambo Dhuterere? But zinga attack. All these allegations. Why are you attacking? Okay. Your name is being implicated in my drugs kwacho. Yeah, yes, we might not have or they might not have the evidence, but these allegations are not good for you or for your brand. Why are they doing it? Imi makatoza like baba mukadzi maybe that guy marvelous anga ino zvaitira one chinezva inorwadza ho probably. Why what about now? Why are they attacking you? From nowhere just to say adutsi ari kutaka about drugs. Yeah, asi kubva from nowhere. Asi kubva from do you know what pakauya papi? Do you know what pakauya nyaya yekunzi mambo ati ja zvakati? Ndaisa post yeku appreciate ja. Ja please. 2 days later, I also attack. Zvinhu zvezve zviri kugadzirwa zvine chinhu chakanaka chandaita chazviri kuattack. Do you think or do you still believe it? It's still marvelous? Ah. Oh, it's now a new enemy. Ah, marvelous. Oh,
Na weyaba vyaka pira utara. Mm-hmm. Na zuruona mafe haa kweso kwa anenga achitwa gay. So it's a new enemy. Na weyama, sha uona na weyama vye pae. Yanga iliye 200 ka. Mm-hmm. 200 US. Yanda ingo umba mzoro nijita ayo sha. Inini mario anzuzo otu ilugupa pae. Mm-hmm. Plazi. Yuko waitengesa music ya. Yeah. Inini usingani pe mari. I believe waitengesa marino darika 200. Yanga ili 200. Right. Yanda iliye turuona mafe. Yanga iliye bifling na mafe. Na mafe. Yanda ininda kama tu uona ka. Yuko kana wawu ndi 30 na utu unizwakati swakati. Inena ndikupe mari kuchikwa buritsa. Mm-hmm. Because even ndikakupa unogona kuti shansa mari andakupa se proof yekuti aizvizi. Mm-hmm. So ininda ito mprovoka kuti aburitse whichever zvainazvo. Mm-hmm. Then friendship yedu yozotangira pa. Asi ndakamudza kuti ona izvozvo ndaifamba neka Benz ne kamwe kabhima. Mm-hmm. I think in a way chimota che black chi Chrysler. Mm-hmm. Chaita kuti because kwandira akati 200 ku media akazoti 5. Mm-hmm. Ndikati pandinozonoita millionaire unongwa kuti zakandi pa 500 chaende kuva ninge samike sei exactly yamave yakatopera kudara ina uye kuti dzinorepa vana yakauya ichiataka song yandakaimba kuti mupe mukana mwana sika. Mm-hmm. Plus vanhu vaya vanongo chinyora vanola vanonyora kuti akaimba kuti zvakati but iye aruta zvakati zvinyuizi aruta zviri opposite pandakaimba inini kuti mukadzi akagaro chema kune murume ari kuchema ari pamuchinjiko. Ndoo ya kabu ya wea chinzi, alikuku uza ya utumusaro ya wakazi, iya anoro wa mtu. Alikuro. Sinu sisi, sinu chachuruku hati. That's why ndu utaro hati. On the other, of course, tunu wana unuonga masita. But Mambo, tunu wana unuonga masita. Mambo, tunu wana unuonga masita. But I'm not yet answered. The question, or the simple question is, who is attacking you? But kada ite. So we know, so that people know, kanzo, wali pabla chimechini yandu, ah, ninguwe ya vitaka, atanga. Because tika mwisa, hili mumepo, yuta, maybe vanu. Wanaka, munu wewe ya asi wanu. Mm-hmm. Enda awasi wanu wa shomu. Right. Enda awana one reason. Mm-hmm. Urubana na wajo. Okay. But waniwa wawa mafungiri enyo ndana ni group of people we ripi. And what is the reason? Depending na uti tuluta uranya ya ipi. Mm. Because nga yanzacho za wandisi. Gati mutara even yema drugs. Tova taso bata ye. Ningiliye kubutu kwenzi murugu ta mamitisa. Pati yegu viti za tatara utara utu ya tatara utu ya ila unu ataka zimbanze wango wano kwete yangu. No, purpose nda inzo, but zijitwa nani? Individual mazita erega na uti the group of... If possible. So that was the group of people yajwa then. Ah, okay. So there's one time, nijifamba ni 7 series. No, gatitangire nijifamba nika VW, kago of 6. Lockdown, ne blaze yangu. Tu manjira ubotu wanu. Mabota aruvaru. Imi ndinda anagagara patsono. Two something, tutawono pinda 300. Kai manja. Mm-hmm. Angu ili gana ndashiga pane police. Because sometimes, malaitza wane gasiru kuhonika. Mm-hmm. Timu ndofara tufuru luka mirodi. Chii, ubara. Ndofandaburu luka pepe nda ukumbira regere. Apu pato varu wakuti. Time akuchadi. Akuchayendwa. But the time itunguza wati boda. Richira kata se. Ragavuru. Ragavuru wabati. Kuno kukefiu. Ndipana katanga ukumbira timu rere police roadblock yekupedzisira taunda kuboda kurama kwevanhu. Mm-hmm. Urubara. Yeah. I think timu rere arodini wane speed yandakasvika na but yanga isire urudu ndasina kutoona shwa. Hanzi mm-hmm. Anotaura na chef wedu akagara apa. So chef yanga anga ari msifi. Ndobva ndaenda iko anga agara pachiyaso ndichitoya akata shamwa. Tanga watenesa moto yako itaise kuva. Uwe uzota, uda ubudoza. I think mene, nene, nene, jahindi, wadu wa ubara na. Exactly. Nduvanda zogera ndo uno tenisa mota, nduvayatari sagupi. Kwa hiru kufa. Mm. Kuno kwa harari. Nduvanda enda ndo kushino negosheta na chef wa. Ah. Patu wana manji nene na wewe ukao. Jahindi, alika. Wana, zogutofu ngira utanga ila ubudoza. Kana ane urudu, jiji, zazo ato buda. Mm-hmm. Ubara na. Ndupe bandu utara utansenda musanga nane muni ni pese na agataza undifarira. Because the way and what our animal is, how all our cattle footy bobila. The lot of footy to the app. Ega, and don't patch it up. Because we want out to chef our doorwagas or tanga undu the first time in Yama drugs. Mm-hmm. Chef and Utara. Right. So then negotiate an hour later and of us of Vuma. But we want any pleading now. We are going to push out to Abvunze with the Saga Igu or Kamurgu Manila Botswana Kune. Nobandagas was out. Song and do not pay the Sana Zolasco. Munita Zoguin by a Dian in the Mambo Dhuterere. A garman, you. What do you tell her and her cause? Zino Shande, Bazarin. So one of the other time, Manjin Dagos of Botswana and the 7 series.
ndopandakano shugira chef vaya ndova I leader I think yanga iri operation yaitwa pa border yezvinhu zviri kusimagulwa nechi including my drugs 7 series yenda kasvikana kana ipaka sha ndutotaura zvinhu zvekuti kana vakanzwa ma CID yanga aripo vanotoziva ndutoone ma photo yatakatora nema face acho tikamba buritse edu vanotoziva kuti nyaya yekutaura nema face uyu that's why nchidanya yazine reference Vasecha, vasecha, varu kusecha. Shefu wae wae nduwa kazi wae wae nikuenya atakenda pasaidu wakati. Wandizi wa. Ndakati, face is wakanzi. Ndini uye. Ndakati, oh shit. Zwakanzi, kune wanu wemu industry menu. Wakabu waku Harare. Wakawaya kuzoisa reporti kugweru. Police station ya kugweru. Kuti uyu mfesu. Muzo mcheka kana haku vaku Botswana. Anifamba ne BM. Ndia aliku pinza madrugs, aliku supply ya burungu, Harare yese. Ndikati what was the reason? Waitora inspiration purpose wakans. Wakati tiende mota isa page lagi. Haite mashows. Ambo mwona nza ina shoko kata, ina shoko kata. But hizo zizo, mwona mwona ifamba na mota ya kati. Wala, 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 wala. Mare aliku hii wana kubi. Kubi. Kana asinga ite mashows. Inini mani ndikati kuna chef wae, but imi magato uzu wa unzi BMW. So kansi, eh. Kwa saka boys renyu kutosecha BMW, utuona brongo, runo sabraya wa Harare esere. Shikanzi, iyo mfungo wadu wanu, yesu wanu kufari lai. Wangu wa kutosecha, wangu wanu kwa hito mfungo wadu, maybe wawuzi wanya yecho wanda. But bima isati ya ni traki gana pika. Buti ringa pinde matraki za runo sabraya wa Harare esere. Chikitoseka, chef wae wakanditu, but you have to be careful ka mungu. Because mungu wajukuru. Because ipapa kuya kwa taitawu. Dai wangu wa uya ni makamera. Wajisecha mota even wakashaya chini. Still. Zidara kwenye nungu itasei? Nungu shatiswa. Nungu shatiswa. So you have to be, inini ndaka paka unza nyaya. Pataka taura pepe ndaka andingara mbira angumunu, but mbira nimbo taura nae. Face to face. Ndimbo unzu wakuti. Because zakaona mtauru wandaka itanazo. That was the first time yoku unzuwa. Kunzi druida zwechi. Rama drugs. Ende shefu wae wakandi taura utukune timu. Rakabwa mu industry menu. Na umi industry atisi utu kuma artisti rekana kupi. Rakabwa kwa Harare reka wae uzo reporta ku police station. Yegu gweru. Ubara. Une yu ni mangu ma artisti zari mu industry. Antika beefi na artisti. Cha wana inina I think mu industry. Chinono itika beefi runo kono uya pa uti. Mungu muna anu kona kufila uti. Nigada enda puti gada ipapa sinamfizu. Vanuvesi wanu creators unyazi. Now I have 100% belief. Vanenge vari minda. Fani ari create zvinyaya zvi. Fani chari even onwanzwa muna achi discount Discord. Fani ari nzwe Discord. Muna arutaura zve Discord ari somehow linked to the music industry. Whether ari side wa muri whether ari band member especially muna akatraya kuimba zvikaramba. Emunhu ye ano yacho kumakira kuti anenge achiziva music isingaita kuti akafikan. Ayo vanhu vese ava vagona. Yeah. Ubara. That's the, maybe that's the industry. So we're going to see. Inini uganditi, uganditi, wana guru ndoro, wana tateri shazi. Sometimes I just see it, we're going to tate. Aninga ashungo piwa nyane wanu waga maga mambu. Asiruto mboza, uri nyaya iza adzina kwa dziruku uva. That's why we're last time, ndaida umprovoke. Na wea yaga tanga background. Ndaito tawarano wako mana, nikata, we're going to kawasenda, wana guru ndoro. Takuchizi ya uti, ndanani. Waruku gazira zinyaya isu. Ubara na wacho. Because I was very sure uti ndika no provoke taterisha asho. Yeah. Ndika mtu unza hii evidence. Paru wenda kubano vae wasina evidence, which I knew. Acha zoga uti. Ana ola mnenge makangu maka mambo. But unfortunately asho nakuzo enda. Neibabu. On that angle. But what I know is, nyayadza wanengu wachipiwa. Yoko kwa yoka puwa nyayabana. Atino uchite relationship ya utanga kwanise kuverify ya wandini. Yeah. Zinu sandanzu kwa rutu. Because a lot wano verify. But ida yanga ndaye muza wata ndana ningi, ndana ningi. So kuti hizo zizi. Iye, iye, iye. Yese. Atutu mboza wata yaga gaziru wa. Nani? No, magurupu. Ndine magurupu aningi njifungi. The particular individuals. Waka ende sanya yao. Izo zozi. Iwa wotika natika nzitawasi wa. Pazo wa yeduga. Ya complete. Na, I understand. Then, pane ma issues kuti mimi zvichokwa dimuno chita ads mai wenyu. You know, mungakuti clarify on that. Did you ever cheat on your wife? No, I don't get it. Pane ma issues kuti ndinochita ads mai wenyu. Akasiyana neatachisana ngora.
Zirufamba. Zirufamba zeta zitaura dupane zirufamba banana wani. Icho wad. Plus what I do. Inema. Zirufamba zeta. Aba zimwe zvinzi Mambo Dhuterere vanorwa mudzimai. Imi munotoro kudini mazwi aya. Zvese zvibazvona kuti kuona kuti anyone anosangana na madam ndisipo kwete pa interview. Ngava bvunze ivo in person. Vamutaurire. Ngozi mukada kuvabvunza pa camera, kunyepera futi. Inini life yangu yese. Unono cheka ola kubva kuBotswana kusvika kuno. Asi ndakamborara mumaseyo zve. But why one wakatageta your marriage like that? Majiti maguru mkazi. Are you asking for the audience or uto bvunze? No, uto bvunze. Why wachi ataka your marriage like that? Avasu kuataka marriage yangu. Varu kuataka the structure ye marriage. Icho chinu chinongo nzi family. Urubara. So they now see kuti kana taa kutawara zwe family. Vanu anotarisa wama kandi waona kuna kagwe family. Wanaonta isa babachara ambaona kuna kagwe family. Wanaonta isa maiji sambaona. Wanaonta isa the young generation. Exactly. Uta isa mfesu yoona kuna kagwe family. Exactly. Remember kakuti Antichrist Jesus aripa parade. Arugufamba ashida. Trying to convince munu wese kuti chinonzi marriage. Ashina basa. Urubata na wacho. Yeah. So kuti wanu wabilive kuti ashina basa. Wauda weza kukuza ya kuti. So mburu kwa hati maya mambo na chumata. Mpadeni pawa hapana mfaro. Yeah, true. Maya wawaruguro wade. But how did all these allegations affect your brand, your marriage, and your personal life? No, it's not affect a brand. Kwete marriage kana personal life. It's not affect a brand. How did that, impact your brand? Impact a brand in a negative way. Zaka affect us, say, all these rumors. Yeah, so do you know, daiwa nwaizi wa uti, especially zimwe nyaya zinenge ze marepi, ze gender, ze kutenge sama drag. Daiwa izi wa uti kana tika nakuita any paperwork kune zimwe nyika. Zimwe zinu ita pop out. Wanga daiwa zinyambo zitra just for my love na my likes. Yeah. And now, even you waga na uta, kwa indi sina usungwa. Wanangota, maybe my other corruption iyo. Yeah. But the paperwork wanto ita say, so kana mukada kunovhura any business or whatsoever ndopa zvinono affect but personal on a marriage hayo zvinacha zvinobva zvinoviringa zvakaoma zvine zvichitika mambo anokachingopwa nyaya dzakawanda wanda nyaya dzima drugs dzidzi dzakadzada kuti one day mumashoko anenge achifamba, you know, still on that drug issue at the beginning of April there was a Facebook user that made allegations that you are an underground drug lord, like you responded. Yeah, so this user said you were in Muturashanga for questioning because you had been caught with weed and Mutoriro Christ on earth. However, you denied these allegations and asked for the Facebook user to reach out to you so that you could resolve this issue amicably. Yeah, I was on this message. We saw it too. I think the other guy, Diaga Tanga, the creator post my intention wasn't could have tarnished and the meaning. I think I have the message in the empty intention. I was going to engage in a tarnish out in your zinzo, especially with toys out in Drugura. Life drama, exactly. Intention I was going to see entertainment. To paraga go biro go fasisira izi zvino itete all right izi na widza dzinetsa kumutora shanga kwanda ndakavharirwa I think truto ito shout out kumunhu mapurisa yese ari kumutora shanga kuti ya pana akamboona here mambo kumutora shanga iko kana arava b number racho arava b I got report kani kuti makabhukwa mhoso yenyiri makai that's that asana kamboenda kukoti kana anything akamboona mambo kumutora shanga kana area yekumutora kwete pa police area yekumutora uno dibha mombe kumutora shanga anogona kuti achi baba mambo denied all the allegations. So you once told the local daily that you used to smoke and drink beer. So there are many people out there, Mambo Dhuterere, who are also into that, or maybe it's a habit or might as well for fun. How did you manage to quit? Madira yese kutaura kwa nambo yeta watu wana back in the days munu kuchikoro. Munenge mchiti ya cool guys. Even time figure yaduma pata and chii, but somehow munenge mchiti da utu zitama gangster chii. Influence yika jinzi inu tangira kuchikoro. So what if I'm talking now? 2008.
todza afana wangu kuchikoro kuti zvokutora ma drugs kusuta forjika kunwa doro kuchikoro zviri kuga the time ya urungono buda pachikoro uchatanga kuona kuti hazvina basa but unenge wane addiction wa utadza kuti sei kuzvisiya kuzvisiya exactly ubara I think ndoko vanobva nawo dzese dzine zvokuona pane kazonoenda kuBotswana yanga iri nyaya yekuti wakutanga kuchibata mari yako kwete yawanzi bata mari uzonotenga yako yekuti yese ukada kutenga zvauruda unotenga ndo imwe yanga iri influence yekunwa doro ku yeah unona pa interview apa ndingotaura zvema spiritual exactly no? True izvi ndo zvino influence chacha but in the back of my mind I knew who I was ine ndofana kunge ndichita zvamwari zvekunamata kuti ndikuzvizi kwepo pandaitorwa forge ndichienda kuningi ndaitoenda ndaita change icho misikanzwa yekukura nawo uriona zvakanoitwa na bishop kuzijoni ndiri mpfana kudaro ubara ndikusai kupostori kudhara kwainzi ukaita musikanzwa unobviswa exactly so manje inini ndaiti ndikaita musikanzwa deliberate ndichida kubviswa gemeni gemeni but mukuru vakazotaura kuti mpfana akaita musikanzwa musambvisa zvambvisa gemeni makambvisa gemeni mampromoter the more ari kuita musikanzwa mupe ibhaibheri averengi muise pamberi pavanhu vatanga kuparidza muise atange kuimba ndopakatanga akakwaya yataita na baba chwe exactly so uriona kuti chinhu chakazondipusha kurega chachirichi ndakazonoita famous kachi baba kuchechi mudara ndakazonoita famous manje zvabuda apa ndaudata kuti kuti zvabuda pane vamambuya kutsula musisi vanga vari muzezuru ndakakarwa starawa ndabva kuchechi ndaenda ndanoimba kuchechi vanakirwa kuti ah mwana anoimba sometimes ndaitenga fodya ndakafika gemens so ipapo ndabvisa gemens ndaada kutenga cigarette mai vaive vakabva vandiziva kati hausirongosha ndikati kozvivo zvakanzi bva pano exactly ina handikutengesere fodya vakabva audzana ambuya pamasimause patsula musizi anizive kana arikati uyo akaya pano musamutengesere fodya uri kubara nawo ipapo paakunyadzisa ndakabva ujohani kuse george chenda ujohani murenje johani murenje yeye akazenge ya I think the second biggest church mubotswana right kuma apostoli kuungana Sunday yeah apo ndandiri pastor ikoko wow rubara brands avo dzenge dzangu kudza kuti nevanhu hobva nanchimira pamberi pavo azvichaita kana unotenga u tax shop ipi munhu yeye ando andoona ehe ndo so ukona kuti but you know what guys Mambo Dhuterere never ceases to amaze you know what earlier this month there were some allegations, you know, that magatings are my church members in Yumimi, mustens, or church mustens, but you failed to deliver. Munyadzi mustens, you failed on your promise to deliver your promise. In Indian Dines, and you failed to refund even Mari Zajo. Yeah, mustens, you're going to say. In Indian mustens. It's a new thing to you. No, you mustens, you can't do that. When the guns were away, my stains in the phone individual. Never know it. You, Vagator did my stains. Now, madam, within a month. Oh, yes. So, you know, I had to go and ask madam, would you go now and rooms where you must stains? Zoga Fambasi. One explanation, yeah, and the white one. Maybe what is a hasha? You know, I've never been. And don't be even with my stains as Angaru Kupi, Danan, and the Yains intro include our one of church. Right. So names and names one, Sita, and machine, machine. So I had to contact all those people. In the Garanda was out. Murwana, nyanyi. Paino no ipira now. You know for a fact, I wasn't anywhere near involved. I was out my ite. So maybe both parties were out. You didn't understand. But munoziva kuti kana nyaya yenyu yaunotaura like kubvunza kwauri kuti handiwa kubvunza ini and handizivi kuti maybe pane payakatonyorwa unzi Mambo exactly payakanyorwa inini handakupaona but inini ndakaita yekuudzwa exactly so ndozvandaivaudza kuti you have to be very careful because now dzese idzodzi dzichaadzosa exactly true now inini handinetsane ne one party ubara yes munenge mavhiringa peace yemumwe wenyu kumba true ende munenge mavhiringa peace yenyu kwatinosangana because irina handikusekererei kana maita madhiri enyu motadza kumapedzisa mushi inini ndindawo mabvunzwa urubara so I think maybe vanenge vakazonogadzirisana nyadzacho because handisi kutoziva kuti nyaya dzacho dzadziridze vaitengesana namastenzi abvepi achinzi ndani so in other words adzimanyongwa kunzi totsi nyaya kadai na uri kuona kuti
kuchitisa zonita stia zina. Mm-hmm. Mutsananguru wa waka ito kwa ndiri. Mm-hmm. Inina andina munu wanjuru kupigi sauti. So uru undu za siri so zonamu. Mm-hmm. No. Mutsananguru wa waka ito kwa ndiri. Kwa waka ito kwa ndiri. Unenge o za ziri zuma binda uko. Za o iku usechi. Mm-hmm. Wano taza wita se. Kuirana. Kuirana. Saka I think maybe wanu waka ito zi waka no ziwa advantage uti. Chikadai so. Uyu chikamudai. Mm-hmm. Nemufesi wewe wanu wana usawiri anaende ndo ubara badi zwakato kanakuru nzi waka zono resolve zwakato shanda mwuzi mm-hmm. Nini pandaka zinzo nakaba ndato wa uza vese both part utu yeah. Wana nyaya nyu ii izi nyaya mm-hmm. Zenyizi mm-hmm. Nezigwe nyaya hobu za ndruku gaziru wa gaziru wana yeah. Izi nyaya zenyu you have to be very careful mwuzi mm-hmm. Zunia dautindi nyatana nemi mm-hmm. Both parties to the extreme yeah. So I think waka so, but I had to do wangaru wana uchechi. Mm. Buzo wana hata orana wani ni wangaru wana uchechi. Okay. And this is wika na papa ni wangwe. Waka zungu wangu ngino. But kana kuru utipane kutenge sikuwa ni kutenge sila na waka ituko mastenzi. Mm-hmm. You're not part of it. No, I don't even know kana wangu wani mastenzi. I tenge. Okay, moving on. Last year you worked on a political project. You were the campaigning or the campaign praise singer for ZANU-PF in 2023 elections. You know, are you affiliated to any political party? Are you affiliated to any political party? To a party or a candidate? Whichever way. Ah, okay. To it, vila kutanga ere, kana utitongo udaira mfunzo wawa. Muna na utanga pa mdagu, tipanya tuku utipashiki mwana. Okay. You know, view yandi na yenu no zande. Kana ndiri pa internet. No one's a follower too much when it comes to zinizoku ranwa kwenye. Mm-hmm. Uno zauti, I have belief ya kuti zinizono tangira ku America. Mm-hmm. So ya ku South Africa. Then you zono affected the whole of Africa. Ndo belief yandi na. Okay. So, kune zinizandi no check out chicha kuitika kwa America izos. Ndo zauti, soon chinenge chaka ku South Africa. Chikawaya ku South Africa kuno kuchinowea. Mm-hmm. So zinzuwitika kwa America, the Republicans and the Democrats. The Democrats. Mm. Can you imagine kuti debate la kuitwa politically? Wakambo zifunga yare kuti tishashika zuware kuti tinenge taa kubvunza president kuti what is a woman? Mm-hmm. President wakupindura kuti is a tricky question. Mm-hmm. Izo zoga naona campaign ya Trump, ICC economy. Yae kutongo taroti, tishupinda bachigaro. Chukwenda unobisa nonsense zese kuti wari kuudza mwana ane 2 years kuti unogona kunga uri musikana ari trapped in a boys mm-hmm. body kana kuti wari kuenda muzvipata muzvikoro vachinounza mwana mudiki kuti ane kodzero dzoku decide kuti aruda kuita ichi here kana kuti ichi mm-hmm. Iyo uriona kana ya nyaya ya pa platform ye the presidential of America mm-hmm. It's just a matter of time inenge yapa South Africa inenge yakunoko. Now, there are a lot of people wakambo nikuvunza the same question. Inini, I always respond saying I was supporting an individual. Mm-hmm. And it just happens with the individual. Ainge ariwe party E. So, kana muga visa the individual. I'm not very sure kuti ndoramba here ndichiti party urikubana nayo. So, you were supporting which individual? ED. Mm-hmm. I was supporting ED individual. Mm-hmm. Emmerson Mnangagwa. Not ZANU-PF. Yeah, onaga. Uka support ababoga. Ule go out uko support ane family ama. Mm-hmm. Ubara na wali. Right. But kana mambo waka afa. Yo ndogo na usagu wana gumba. Mm-hmm. Because shangwari yako ya ngaira ana. Ngari mambo. Kutu kuta ame friend to the president. Mm-hmm. And sainta sangana na president. Mm-hmm. And do you know kutiri. Izo zupa magazunzu kwa masongo hapa. Siripo mandanda tanga. Mm-hmm. The very first time bachitanga ku launch kwa ma outfit akanzi ED2023 mm-hmm. Ne mfeso wangu au South Africa ainzi Temba ne crisis ra black ma design to ma overalls ne tumwe twatu tisu takatotanga kuto to deliver mm-hmm. A lot of people anachihera vari pa HQ vanoziva kuti sometimes Temba sona zvino vaibuda naye vachino deliver. Wanu tuone time za uzi waiza oti Temba aruto drive wana mambo uno deliver na machi mm-hmm. Maauto. Zwaka bva papi. Ukaenda pa internet izo zuka no checka. President pano pa wakaenda kwa America. Wakano gara interview waka sifana net ya teka gara. Kune muru nguko. Iyo waka gara kunoko. Do you know that there's 4 to 5 minutes? Za kuti wega you can tell. Kuti interview kubva kutanga kusika patawa. Chinu cha dead zero wa munu. Ndeche kubvunza kuti. Uchachinja ere.
constitution mm-hmm. kutendera kuti murume arore murume mukadzi arore mukadzi varore inini ukaona view yangu inini nina wema rights I always say this is antichrist ari kuya akahwanda kusere kwekonzero kuma human rights bobira bobira ukata yeah ubara na vacho this is antichrist iripo pa internet ungoti chete you can't attach pa podcast yangu yeah. But whoever ngangoenda anongo type kuti president of Zimbabwe Emerson responding kuna we Richard Quest responding request yeah homosexual chichi ubara na vacho yeah. Now, if I take you back kuna where in 2019, ndine mashoko andaka imba kuti vakatendera Jenia danane na Lucia, ndokutendera Peter wena Paulo kuti vakatendera murume, kurorana nemurume. Nawe taedza kuisa kuvatereri vamambo. Patakazononyanyo itsikitsira kuti, do you know ola mina ndimbokuudza one thing? Iwe unoenda uchechi, unoenda uchechi, unoparidza ndoparidza, tine maprofita hope vari kuparidza. Ina wala uta controversy kana ndikakuudza kuti mweya yevanhu vanenge vari munyika iri mumaoko emunhu akagara pachigaro cheu president. Maprofita anogona kuti artist akatumwa kufudza mweya but let me tell you one thing. Munhu ari pachigaro kana akafuma akadecide kuti ndakunosaina kuti izvi zvitenderwe. Tine vamwe vanhu vana veZimbabwe. Haana kumbobvira akafunga kuroora usavi. Kutora mbudzi achiita mukadzi. Haana. But for the fact ye kuti zvatenderwa nebumbiro remutemo. Mbudzi dzinenge dzapa demand. Mustreet umu. Dzakuti kwavakadzi. I'm telling you. Kune vanhu vekuti olaka. Haana kumbobvira akafunga kuita ngochani. Yeah. But for the fact ye kuti ndozvandaivaudza kuti hatichararama mutemo igere mushoko. Uba. Tave kutevedzera hurumende nemabumbiro. Kubara. I knew kuti kana hurumende ikagadzira bumbiro. Rekutendera vanhu kuita rubbish tine ma citizens vanonotera because zvagadzirwa nechi nehurumende now inini this is way before my elections I'm seeing the candidate I'm seeing the president ari chibaba muzonocheka interview you could see kuti murume ari kuiswa pa pressure but he is getting annoyed out of cutting my questions so he told that guy kuti inini it's not my duty kunochinja mutemo constitution ichisabumbira vana veZimbabwe kana vakada ndivo ngava campaign kana vahwina the majority kwete kuti ndichauya ndochinja vanono chinja vakaramba vakamira pakuti inina ndifenda kaita izvozvo that is when you started to support him shibaba that very moment do you know if you ask my support to an individual nyango dai vanga vasina road yavakagadzira nyango dai vanga vasina chi nyango vasina chi inini ndikadai ndakango support the individual what purpose zvinobatsirei kuti inini nditi onaka iwewe kana uchida kuchuza mchunga tungamiri according to kuchinja kweeconomy it's good but isisi vekuchechika ngatirambei katakamira pakucheka the spirituality but do you also believe kuti kuva an artist someone with influence if you support a political party I don't support or an individual publicly right politically publicly it might divide your fans kuti zvino affect career even divide my fans nje kuti I will never support Mambo again because he's now into politics do you believe that you know I think that I thank you for the interview because I think we'll get to clarify on that ndika treat music as a career I should be concerned about this also. Because career inenge ichiti my fans ndo my boss. Right. And ndo kuri kubva a way of living. Living yeah. But ndika treat music as a calling as I'm doing now. Then calling haine kuti munhu ari kufilei pa for example patakaimba dare guru yanga isina basa nokuti munhu ari onaka ola. Inini ndiri kutaura kuti zvinhu zvandakaimba 2019 pana hawerere. Zvino zvandakaimba pakolab yandakaita namadam ndakaona kuti pane mutungamiri candidate ano support izvozvi zvinorara hope dzerugare because unyatsoziva kuti hapana zuva raunomuka pakanzi breaking news president wekuZimbabwe vatendera inini ndinenge ndichiudza vanhu kuti what's the this is my calling that's the reason yandakaunzirwa namwari yekuti ndiudze vanhu kuti chakati icho musavarairwe but I want to ask uri babu Mambo Dhuterere ndirakunzwisa kuti mafans enyu chavo pachavo vakareact sei
as a follow-up to my, to my question number one earlier, kuti divide it. Waka reactor say, you know, feedback even on social media. Waka ti, mambo boy, rega mauti, mambo marasik. Uruona, ugala utere la zinuzezo ya pasoka Buddha. Wango waiti ndiye, wango waiti hasi. Zinuzezo ya zaka tuetu kwa deliberate. Yeah. Not with my kuti ndinda kasuronga. No, the vanu watanga tina wano nzwisisa politics. Ndowa itaura uti, unawana ngoro utaura so utaura, politics are uti ziwe. Exactly. You never know uti nanani wanoya uso kwa attack. But one thing I know, hakuna muna anokuwa attack ane zinu so kufungi zira uti ndiye kana uta hasi. Exactly. So ndopa kazi ono itu watrigia uti zitonge ndiye kana uti. So inini utaura uti wano wangawari ipo. Chisati, sini rere raga itu 7 months before my elections. You get it? Sasa kana zvambo zikanwa kunzi kuchazodai kuchazo kana kuti say week ne vachazo appreciate vanhu. Exactly. That was not my vision. So I'm saying kana vanhu vandaishanda nao vaizviziva kuti zvino affecta kusvikira kuma attack to a certain point yekuti there's a time yakamboti kana ukaona security yako safety yako ya at stake unotudza tinokupa vanhu vanofamba vari a distance. Ndikutaura kuti vanhu vandandi nao vaizviziva kuti zvino affecta kusvikira pama attack. Kwa kuzo ti mafanzi. Of course, mafanzi wanengi wari furious. Why are they furious? Yo, but, didn't you regret that move? Nah. which move? To say, maybe I'm now supporting a political party and publicly. And who support a political party? An individual publicly. Kutiji? Kuti now I'm now supporting a presidential candidate or you, I'm referring to them publicly. Ini ni question ya ndina yo ola. I think ndo waka mirira wano. Pa waka nzu wa ndichi imba kuti zwakati ni zwakati ni zwakati. Waifunga yere uti ningataza usupporta munu. Arguramba bachena. Onaka. Ina uncheka interview. Fesu yaka isaka hand guest yakati. Mukapa message yekuti imimi muchatendera in so-called human rights. Kuti muchatendera antichrist utapinde muzimbabwe mtengese wana ye Zimbabwe. Mapai strong message ilikuratidza kuti you are not just for money. Dollars. Urubara. Imagine yotu kutawara muna akagara pa interview. Abva kunyika kune economy at its knees. Arunyato za kuti chinu chanduku fana ungo itandeche kuti endru uno chinja mtemo and then mari yako pinda. Varamba. Alright, saka yo alright. Nyangoda yako. Andisi kuti ndio vega vaimira nema beliefs wayo. But yo olakana kusati wazviramba. How am I sure kuti kana wazoenda ipapo chakwanza uno with gender? Some are even asking Mambo Dhuterere, you know, pamakaita that deal. People are asking right now, even the comments. People are saying, okay, were you not worried about zvakaitika kuna my brother Tambawoga? You know, agamba ita mbiri nenzi dzemusangano. Vanhu vona, I don't think that's why ndiri kutaura ola. Inini handiraramiswa nemusic secaria. Ndoraramiswa necalling. Kuti ndataura here, ndaudza vanhu here zviri kuda Mwari. Vanhu vaivaya, vauri kuona vauri kutaura. Kana vaka affectwa nepolitics, vaisupporta mapolitical views. Inini handisi kusupporta. That's why ndakutaura. I'm telling you, kuti even the president is nhasi uno vakamuka vachiti ndachinja inini ndaanda. Mina ndikudze one thing. Wakambonzwa here pataenda kumusangano ku South Africa. Kwa kusina ngonzi kwatenderwa ngochani chete. Yeah. But pane gore rataenda kuchinzi kuda usainwa mutemo kunzi ngochani. Dzakufanira kutenderwa kupinda muma church. Muna akagara pachigaro ndiye ane simba rokunyora zvinhu zvese. Ora saka iwo chindudza manje. Ini ndobva ndaona woya wobva wagara pachigaro uri kusapota ngochani. Inini ndinda kuvhotera waenda ipapo. And then ndobva ndaenda kuvanhu ndotanga kutaura kuti ola ndiyaje ndo wasatana. Kondakadi yungo gara nango supporta wanduru wana uti. Inina andusu kusupportera muni economic. Right. Zinu zandaka tumwa calling yangu inini yoku zawano. Kuti uyu ndi satana akuda kupinda hapa. Kondaka mbo imba wanu wana wakati za haku pandukira hurumende. Kuta anditongo ni mabumbiro. Chinu shandaye za utawarandisha kuti hurumende kana ikapasisa mabumbiro iwayo. Imimi ne mafundisi nechi muno tiriridza nendimi dzemarudzi ese mafani ground rengochani richikura una power rekumisa chingochani nemunamato zvinomiswa nevanhu. That's why uchiona even up to, if you ask me inini handipinde mupolitics kuita politician but iwo ukandibvunza uri mufana wangu ndokutaurira kuti kana uchida kupinda pinda how can you influence kuchinjwa kwemutemo iwori kunze mukasiya muparliament musina kana one munhu anobhiliva kurarama kunodiwa naMwari imimi muri kunze muchinamata
Miteme yese ino chinjwa. Alright. Miteme ino wana kuchinjwa. Muka rambizu kwa kuna mata kwacho. So mburu kufunga yememu utitunozo uza wano wawaya kuchechi. Wanu chinja miteme waka tati. Chada kuona zo wano wano na mata kwa. Muno wawu zira gubi. Powerful words coming from Mambo Dhuterere. Here on the All A7 podcast show, on the spot. It's a hard heated area. I'm sure you can tell. And some of, I mean, people, you know, are of the opinion that ZANU-PF snubbed Chief Wenje, you know, in your favor, who has been doing the jingles for the party for a long time. Didn't, you know, I want to understand from you, didn't this cause, you know, tension between you and Wenje or Munimun Babasaragi? No, I wasn't even that much inside Mugurongwa Kwezhin. So, when Abajinzi snubbed, and this beauty. But inini personally na wenje atinaumbu vila takaita anonzi mai ma conflict. But uruona ndika da uona kanyore uoka kaitua atiku. Iro rie racho uruunzi snabdi. Yeah. Nungu wanongeri sinache kuita na wenje. But wanu wakanyora atiku agenda ya waida kupusha. Yeah. Yanga ire kuti msangano waita zino. Why was otora I'm not saying people should support what I support, but I'm just saying even you organs in the president, voice raganaga, you can't just go and take money with one. To cement my point. Vanhu vakauya vaida remix ye collab yataita kuBotswana na Zolasco. Yanga yatomboitwa kare handizi kuti ndiani we Triple C aiita achituka ma individuals emsangano ne ndoya vaida ndikati fine. Ndokuva vagadzirwa ndovapo. Inini ndine yangu yandakazoita personally urubara yataisoisa mazita nemutupo. That is to show you kana ukazoya ukandibvunza kuti ora iwo waisa support emsangano 20 years from now. Izo zimusangano ndokuudza kuti chaona iyo ndo yanga iri musangano yanga iri yangu and I didn't say anything to do with musangano. Some people are of the opinion that the songs that you did for ZANU-PF, you know, kuina magariro, did not gain much traction and you know, favor with the people, and they preferred Chief Wenje's Maiweli. You know, while your song has 3,600 views on YouTube, Maiweli has 215,000 views on YouTube. Why do you think your song was not well received? Tingatuti raba zanga zato taka zokusnap kwa shacho. Kusnap je? Kuzokusnap kwa nawa kusato na kusapota. I am a song wa urukombe. I am a song wa. Asim a song wa mambo. Ma jingles. Okay. Ango fana na ni jingle and wait la DJ. Exactly. Chichi urubara na. So ma song wa. I don't think they were meant for the public. Angari yegumsangano kwa aino rizwa kwa nao. So, of course, ganduru wana uti mugaenda kumsangano. Muimbi wogumsangano ndiwe nje. Yeah. Kwete mambo. Urubara. Right. Maybe, ugune wano waiwea wa chinyora uti uya atimu siyo. So, kutuwe expect out wanzo wano zotele na masongo wa mambo. Wajisia ye. Kusaidu kusha. I wasn't even expecting wano kutano. Ula usangane nenuji. Chawagaro wacheche chakaipa. Yeah. No, that wasn't it. But now I'm just telling you my mind pandaka ita zinu izos. And na unzi itai chitukupe mari. Yeah. And na ufundu tiro wanzo wakasa itai chitukita zakati. Right. Ndukuta roti ninda kagarandine ma views. Anga agarari ipo. I understand. I think maybe individual ndo chakazo ita uti President Semona was Yota Uyumkomana and a problem in any personal. You get it? And you received judgment, you know, and scrutiny on social media after you congratulated Mazibaba Nicholas Zakaria, who received a car from Sewick now Chivayo. Vanhu vakata, you know, mukurumbira vakata maikumbira pachikurso. However, you said you received 10 times for the political party jingles that you did. How much money did you make from being the ZANU-PF campaign praiser? Well, $2. You said you received much money. Yeah, everyone was curious to know how much money was it. It will remain 10 times. 10 times in the sense that, as I said, this was 7 years before, 7 months before. Yeah. And I had to bring in Zolasco. Yeah.
So munhu wese anga rungori ne muonero waita musangano. So even ofana wese wana yaisa this mfana ari ku America akandibvudza tiri kuyi UK akataura kuti blaz ko mukuru wakajiwa tiri kusvika here osibawa kana tiri kugupira ku South Africa. Yeah. So rikona even wana zolaswa I had to say tora moto yangu iri kuBotswana iyi same stamako. Yeah. Wobva uya naye kuno. Kwauya kuno ukaita zvatiri kuita kana zvikazoenda south sekuziva kwaunoita zvinoitika kana uchingowaita anything to do with politics. Yeah. You take that car. I think the car yanga iri worth kumakuma 30,000. Pandaiti 10 times. Zolaswa akauya kuno. I think mari yefiwe onaka. Ini ndasingakwanisa kutaura naZolaswa pafone. Zvokuti I had to say okay. Ndipe mari ndiende paground. I drive. Mfana akanondisiya paborder Zim side. Blazi yangu yanga yauya neBM kubva kuBotswana ikantorera paborder tikaenda uko. Kuti ndinotaura naZolaswa in person. Can't send you message and see how to unofunge. Bandakanomutsanangurira ndikati for assurance tora this ndokubva azouya kunoZolaswa. Apedza kuita zvinhu zvese zvaangaita akudzokera. Ndopa ari kunzi na Ola it's nice doing business with you. Ndobva apiwa mari yekuti akasvika kuside kwakapedza vakaimba. Akatenga mota yake akatengera mfano wanga wow. Naye ndokubva renovator studio zvese uri kubata navacho. That is 10 times because iye anga asingambotarisira zvinhu zvese even mari yanga andudza and I can't say it. Same applies kuna Mambo. Even inini hangu ndisina kuzoshandisa anything from that man. Yes. But vanhu including madam vakatengera kombi ye 13,000. Yeah. Pataka ita zvinhu hapana contract rakasaina onzi taizvi ndichakupai dollar. But isusi se ona ndikutaura kuti songo yanga yaitwa kudhara with another main political party. Pasina kana umbobvunza kuti muri kuti kudii nazvo. Exactly. Nakandiudza ndiZolaswa akati ndiwakatengesa ma rights ndikati hakuna akushandisa izvozvo baba. Exactly. Unozongoona yaita sei? Yabuda. So kuzopiwa whatever zvaakapiwa even zvatakapiwa isusi. Zvanga zviri zvinhu. Ii post ya urutaura ndikazonyora kuna madzibaba aZakaria. Vangwana vanga vakui twist as if Mambo anoganza. Yeah, hold on then. People said in that same post because you also highlighted that you have been taking they've been and the party have been taking care of you. About my IT they've been taking care of me. Myreva Anicha because this part of the post in a you posted you said in a court I haven't been feeling well for a while. Yeah. And they've been taking care of my bills. Ekumba nikuchipatara from 3 months before elections till now, which wasn't part of the deal, but from their hearts. Imagine receiving call from First Lady asking Mnangagwa, how are you? Yeah. Come for dinner when free. Yeah. Messages from Sean and Collins, you know, morning my brother, evening my brother. Yeah. Kukumbira mota will not be so selfish. Close cut. Mungati tsanangu reutaba my nyatu tukudi. Maitaura mai refer to who? Maitaura they've been taking care I mean of you. Wana na uzese zvananja taura kuti kana chinge chaitika. So if we go back kunyaya dzama drugs and stuff. Yes. Kunotonene vanwe vanhu vachishandisa nyaya dzama drugs vachida kunosvibisa zita up. Exactly. Kuti uyu munhu wama kutora asi munhu aripo. Even after vakazongoda unoisa kuti munhu wamakatora wewe munhu ari kutouraya life future ichi. To an extent, kuti kuna vanhu vakatomboenda kumusoro soro kwete kuna president soro vakanotaura kuti iri jingu rakaimbwa richituka president nemusangano maririks akanyorwa newe. Yes, yes. Kuti kwa kune mumwe munhu anondiziva in person saola amfesi yahanga mboita adaro. So apa pane zvinhu zvaigadzirwa behind the scene yekuti handiri kuona sei week newe vane zvinhu zvavari kuitira right. The entertainment industry which is a good thing. Yeah. So sei week newe havana kupa Mambo mota. And then we saw what Mambo do. Wakaimba masonga. So behind the scene, kune chinhu chaibikwa chaidauya kuzowataka sewiki neyo nemusangano. Vane chimugadziriro wavaida kuchiita kuti kana muchiti vanhu vakanaka uyu vakaita kumanigidza kuimba hanga asingade kuimba ende kere yake yakabva yasafa haana kana chinhu chaakapiwa vari kupa urubana nayo. Right. So nawe yai respond wapi ende ugoona kuti vanhu vaya kune mumwe munhu anongoziva kuti Mambo wakasendira ola message anopindura. Kune mumwe munhu anenge arungori information mukutaura kuti iwe ndakambotaura na First Lady vachiti Mnangagwa uzouya kudina. So ndoona vaya ndandikutaura kuti
vanhu vaya vanenge vane ma insider. So kungoshandisa information iyo kana yega shika kuna first lady kana kuna vanenge vaita saka kuti anenge achidaro shwa uya aziva sei kuti urubana navacho. Now yanga iri nawe kuita abolish kuti paite zifi ni na ndakafoswa kuimba. Okay. Kana kuti handina ndakaimbira mahara kana kuti ndopa tirikuona deal. I'm not sure kuti vangwava vanga vakanzi kudi. But do you feel kuti or do you think or do you feel like Sewick now should also give you a car? Zvino zviri kuti Sewick now havasi kuzviita personal here. Ndikutongobvunza even vachiita personal or even vachiita maitira vari kuita ongati akafungwa nevanhu vakawanda but ndakubvunza kuti imimi makazvimirira ne party yamuti makaplay ne role yamakaplaya yekuimba ma songs for the party and everything. Oh, I mean for the president, do you also feel like I know say should also give you a vehicle? I think munhu wese ari kufila kuti Sewick nayo vandikanganwa. Sewick nayo vana ndikonsider even akaimba pa independence ya 1980. I think when you are kuona vachinyora vachinyora, yeah, and they are referring ndakazenge ndiri chakati pane mango ma munyorero wandinotoona kuti uyu unongori uri bit rude because uri kuita as if Sewick nayo vato as if he's owing you something, yeah, ubara navacho. Now ngatidzokere pa mashure mbichana pandati kubva zvandakaita zvisati Sewick nayo vasati vauya uzo appreciate. That was 7 months before. And I was appreciated kudarika zvataita sei onaka. Personally, inini, I don't feel like Sewick nayo havana kunditira justice. No, personally, I don't feel like that. And one thing I love ndeyekuti nyango dai kwakurunzi Sewick nayo vati mambo and dai munoona Victor kana kuti dai munoona madzibaba. You get it? Vane munyorero wavaita. Exactly. Wakafanana nemunyorero wavari kungoita kuti tiri kuappreciate mambo because of this. Exactly. Now I'll be so happy. Sewick nayo wakatenda munoona ningi because munyorero wavakuita uri aligned ne information yandaisa kuvanhu kana yasvika kwavari kuti mambo vakasupporta musangano through the support of the president. Exactly. For this and now yakuenda ichiti mambo kana vapiwa mota na Sewick nayo vakapuirwa kuti vakataura kuti mutungamiri wenyika ndine faith yekuti hafi akatengesa mweya yemaZimbabwe to the Antichrist. Ndozva ndaiudza mumwe munhu akanditi career yako yakapera. No, I don't mind kupera kwecareer but I'm happy kuti calling yakabva yatanga. Okay. Because career yakanzi yapera now. Iwo ola uri pa podcast ka kana wakutongotaura kupera kwecareer uri kunotaura kuti mukomana anga ane chipo. Asi keria yakazopera paakataura iye kuti asupporta president vaiva vainzi Emerson Munanga back then for the fact yekuti aiti vakataura pa interview vakamiririra kurarama kunodiwa naMwari. MaZimbabweans akabva ati wasupporta munhu asiri kusumudza economy zvatiri kuda. Saka keria aita se now kupera kwekeria but kutanga kwecalling handirikuona kuti pesi pachataurwa kupera kwekeria pari kutanga kutaurwa kutanga kwecalling right now what I believed. Kuni vachangoti bada guys, I'm talking to Mambo Dhuterere, kuni vasinga vazive vari pano, tirikuya to dzika nawo, tauda richisvika kumahombe kombe, echirongwa chedu tinawo pano, pa Ola 7 podcast show. Now, Mambo Dhuterere, moving on. But you, why usati wapuwa mota na same? Why do you think I should be given one? Ndikona kunge vanhu vese vari entertainment industry. Vari kupiwa. Plus, you being post. I saw a post you that say weekly. I think kwakuru Mzaraban. Kungoti wangonyora kuti hello Friday. Olata ati nayo Mzaraban asi mota yake yanga yakati dzikire isa. Exactly. Enontora. Not like what guy. No. I think say avasi munhu kuti vanda kunzi naningi ndipe kuti ipa. I think he's just doing things at his own time. That's my point. At his own time and his own pace. That's my point. And achipa vanhu vanofunga kuti I think they deserve. So, like you said, some other people might think, ah, maybe I'm not deserving, or maybe he's not asking. No, we don't know what he is thinking. So and we can't tell him what to do with his money. And there's one thing that I tell people, Ola. Kune ma barriers. Asinga zigano ne wanu. Kune wangu wanu wari kunyora wari gara upiwa. Kune wangu wanu wari upiwa wasina kunyora. If you ask me, yeah? I would say,
kumusha kwenye kana usatu wa breka bari ya reku driver benzi. Mboye nda umbono na mata. Prayer point diri pos. Because I uye kana usatu wa plus one looking at all. Atakambo na ingwe comment ya waga yasa telling people how many cars you had. And the lifestyle. That's my point exactly. If I look at the auto and in our interview, if I look at your life, no way I want to know it personally. I would not say, "Ola agaitiswa mari ne podcast kana ne utaka shanda." No, no, no. Kune wanu hobo ashanda kwa ishanda mshandro wa ita. Wasina kwa achiva zimbadza waka waka nika kufumure kwa anu. Wasinga drive motor za waka drive. Kwa kufovu ya nika kwa drive kwa kufa. That is the calling ya ola yandu utawara. Because wana ka chija uru ita yo chijo wali chisiru kitu kwa ni wangu. But why uru driver benzi ya wala zi benzi la waka paka panzi. Nelingwe si. Katisi ya nana. Ishi baba chiru kuchenge tuwa nezwi. Tapeza. Don't know Andrew utawara ola kuti wana ka ini ndikanda kuti ma earnings away from the career. Ano wana kuta mashoma. Okay, moving on. Your most recent album, Nada Pachiputukez, you know, was auctioned for $30,000. I was there, I was the MC, I remember that day. And in the past, you know, we have seen affluent men pledging to pay huge sums of money, you know, at the launch and then failing to deliver. This isn't a way, Marizia, but however, in your case, the St. John Apostolic Sect Church paid $30,000 in cash. How do you describe such support from your fellow church members? From my kuchechi, the support has been like that since. Okay. As I said, Bishop wetu twagoya ku Botswana. Wetu zvoti mukomana tomusvikira ariponza. Mukomana ariponza aenda ku Bawanze ndaye munomutora. Yeah. So I was just a notorious church and anozikana munhu wese aenda ku church, but wachiziva kuti mufana ane chi. Yeah. Ane chipo and the bishop wakati chengetai mukomana uyo. Oh yeah. So the support has been there. And ukuona kuti church paya zvayakaita the whole church and some individuals. Pane message iri kufana kuendeswa kuvanhu. Right. Industry and from the apostolic sect. Kuti that was the first launch and I'm not sure kuti pachaitwa the second launch. But my launch kazhinji kana aitwa na artist tunomaita as a way of begging. To pesa ta kuti unge tiri kubega. That's why uriona pa pakaiswa setup yekuti 5 star treatment pa 5 star hotel. Hapana table iri kutengeswa hapana chii. Munhu senga awe. So andiri kuona vanhu vatinenge tiri kuti chinhu cheche chinhu chataita isusu tokukoka imi mana ola kuti mumwe uzoona tichipa munhu exactly 30,000 yeah urubana so iwo ola even ukauya wakati ndichazoita chakati even ukasaunza that was not our worry exactly chinhu chatiri ku appreciate ndechekuti honorable tin mark vana chiyango vana baba cha munhu wese akauya paya vasiya zvinhu zvavo vakauya but those vakauya vaka promise something. Pana wasina kuzokwanisa kuunza here zvakavimbisa. Izvo zvomai ndo zvati kutaura ola. Kana takutokwanisa kuziva kuti ndingana kuunza, ndo zvatakutsvaga. But iwo even nyango usina kuunza. Isu taka invite vanhu vakawanda ipo. Vango uye kuzofara. Vasina kuuya. No, so why should I be on the shoulders of munhu auya akati something ozoregera kuti ihambo ndopa no problem. Inini ola ndamba uya. And then in ndinda to enemy. Iyo appreciation yakakwana iyoyo. Izvo zvazvinhu zvake zvakuita. Ina ndina kana munhu andakatsoma but you guess what? I think the main rimbi church handiti yakatope. Exactly. Rimbi akabva kuti bamunini munosvika muchitora ndingirike. Chiyangwa vakati munhu unoratidzwa stand ne church. Imagine isusu tisi sati taenda hedu. Urubana na. Yeah. Just of recent wakaona nichiposta kuti honorable tin magwa vaunza zvidina 10,000 zvidina zvakawanda zvakauya. Now ini ndikutaura kuti these vana vanhu vanenge vari busy nezvino haiona zvino exactly obva auya inini ndobva ndada kutanga kuita mashoulders kana kuenda pa media ndataura kuti ndinga akandi promise zvakatana exactly iyambo uya aiwa kudai vanga vasina kuuya vese vaya even mimana ola musina kuuya nevanhu vese tiri kungori inini bishop ne boys dzavo neni tichiimbira yaita launch wayo azvasikaboda I appreciate them and izvo kuti ndinga hana kuunza vese vakaunza You were supposed to headline the Zimfest, an Australian tour sponsored by Greaterman's promotion from April 5th to 13th of April. You know, why did you not make it to such a big event in Australia, you know, in which you were supposed to perform in four cities? Though
ndo my health issues ara chataura. Mm-hmm. So you see the one of my promoters weku Australia autori doctor. Right. So paakanzwa what the condition. Inini mm-hmm. I wanted to go. Paakanzwa what the condition. Ndi akatodza team kuti uriona condition ina mambo. Haisei kutarisira light zvamuri kuita. Mhm. For now ngatimbo concentrate ine health. Exactly. Handizi kuti inonzi chi but inongoita kuti ukurumbidze kuneta. Mhm. So ndo zvato ndimisa kuenda kana kuchim but izvo ndabo. Mhm. So paka vakazoiswa Matthias Mary. Mm-hmm. But hazvina kukanzurwa. Yes. Next year tenge tiriko. So are you then supposed to compensate them? Probably they paid in advance. Sure, I now kanzurwa. Ndakangobviswa pakaiswa Mary. Vakazoiswa iri kuuya next. Ibambei. Unoona kukombanzeta kwewe. Kuno kombanzeta kana uchinge usina kubudikira deliberate. Oh yeah. Ma contract aya anotostate kwa kuti kana pakaitika anything beyond H part control. Ubara. Yeah. Now ii nawe healthy. Asi kutaura nene aitotaura na doctor sister mambo. Ubara. Exactly. Ubva watowirirana kuti ha mambo tikuvapa 2 months bed rest. Saka ivo avo ndo vakatotaura kuti no mambo havasiita. Okay. Yeah. At least I understand. So how do you sustain your band members? You know, about salary or munobadala pe show and when you turn down the shows, no famba zip. Inini manje ndona ma band members. Oh. Yeah. So ndine mfana ari America that's true. So he has been in the industry for a while, and I know Zivana never. Okay. So I can take a short. You know, I know Hobo, I take a Marisa was now. Now, yeah. Zivana music. Plus, when I take a Nagra music, I'm Mambo. When you know, all the wounds go and those ruin, but I'm Mambo. So, Bendy Ningari supporting like always. Okay. So, yeah, I don't go to plus Ningaripo. Why? As I said, I don't treat music as a career. It's a calling. Okay. Do you know what? So, you do not have my band members? And it was in a band members. So what do you do on your live performance? Is it backtrack? Is it live band? No, bandi riri po. Bandutora chwewe wudzi. Avanako waru kuno shanda. Okay. Varipa pay like you. Oh, yeah. Yeah. Ma drama. Wano wwe like my session artist. Wapenza. My session musician. Jova no wwe. Ano fingers. Eh, exactly. Wano wano tori za udara. Oh. Wano tori. So you pay them per show. And the Maria Chenenge Agatina came. Yes. One Marungo was Oriza. Kawana Juruapaz. Yeah, Juruapaz. You know, there is some advice you posted on your social media. You said, and I quote, guys, try these two mabanana akanjisa. Ah, okay. Two mazai mambishi. Okay. And about 200 millimeters fresh milk. Mix kusika sangana. Take it before you eat anything. Zikabvuma. I good formula than mangwe ma items. Echikudo nana mai ma amurukunwa. A lot of guys are open kwandir and a lot of guys are suffering and a lot are taking lots of things which might have side effects in the long run. Is this something you have tried yourself? Yeah, izvozvizvi unogona kungotipindurira iyo. Because kana wakatombofeka games ukaenda kumaso maresipi anenge aya unongochitomazola. No, but I'm asking. I've never tried it though. So I'm asking you. Urikuona zvinhu izvi. Kune zvinhu hobo zvinoshandiswa navanhu zvakafanana nemapiritsi, zvakafanana nechi, you know. Atina yedu kuzoita follow up kuti in the long run izvinhu zviri kuzoaffecta vanhu say but une hobo wakasangana nawo vakatanga kucomplaina so uri kuona izvi zvinhu izvi ukada uzono google kuti chakati nechakati chakasanganiswa zvinhu ubana navacho yeah. Unotoona kuti I formula iri clean wana ndinoona kuti kana chinge tiri pamusangano kuchechi this is not the only one yeah. The other one you know it's a running stomach so it's not something that you can put because munhu kana asiruza usually zvinhu izvi zvinowanzoshandiswa kana mambo ita a certain period musina kudya. You get it? Yeah. So ukazoudza vanhu manje vakazongonozviita the way yavari kuita. Andisiri ndakauya nemaformula. Maformula ya zvinhu zvataitirwa especially kuchechi zvataakuitawo isisu. Even zvikasaitwa munhu sanodi. But chinoda kuti utange mudumbu musina chinhu. Right. Whether Manaro am Dumbumina China China effect other than his years of cleaner. Do you know the 3 days years are with dry fasting and only my acids? Right, true. So Rona Managara for a certain period, Asina which Gamas Musisina Chin,
akanorova zvinhu izvi even izvozvi zvinogona kuwisa running stomach kana system mavo mine mine ma toxins right so iye ayo inozombonoshanda kuboosta kwese kwese oh yeah ya even as a supplement zvemunhu anoda gym zvinofamba no problem but it's there. You said that the lyrics of your songs mupeyo mukana mwanasikana, you know, and kuchemarudo, in which you strongly advocate for the girl child. You know, are your songs inspired by the fact that you are a father of three beautiful girls? Yeah, mostly. Because when you're writing the songs, especially I don't know don't have my emotions. Yes. You have to have something chaonongo chirefer to. Kana something chakambo itika close. Mm-hmm. Like urukona utipataka imba chavana. Munu wese anengwa anangwa yandu sese kete. Yala nuita songo yake. Kuzu unongo wako wana wana wako. Now ii unongo ushu wana wana. Imimi wana waka wanda wasikana. Mkumana yuwana. Right. So girls pateni. Mm-hmm. E3. Okay. So inini ndi nchuona uti. Right. In a proper way, kwete ine zenge yako advocate kwao ni vanenge vada kutora manje madze ma organization chichi vanenge vada kupiwa in a do you know kuti dzimba chadzo iwo nemukadzi but then panoranwa nemukadzi kana uchida kunyazoona kuti hausiri onorana izvo zvi 182 ngozvika kuti ndanda mambo vava vauya vari kurara pano apa ototanga wafona iwo kuti Urubara, utonzwa even yangu wakanzi ngawe, unungo rita chero toni kutu ngawe, mambure gayazo ya. Ausiro urugu rana chiki, ausiro urugu rana batemi. So urugu wakanzi wakara wakana nguwe nye abiti, yuguisa zinu panzi imbo. Kefi uche ya kazi ngea kuisikuwa na urume ndepa COVID. Murume weza ane mkazi anayo. Ane pata kefi ya gara hiripo. Kwa time so uto nyato sauti. Auna muna anuguru waka na anugumfunza. Exactly. Kwa huko sauti, itaibi. Aicha itaibi ya wanda kuenda kumbawa. Pada wabaya dee. So ndo pati nge jiji kana waka piwa mkana. Zunufamba kwa zwana. Kano wana kusa ita zinu. Turu kuti sisi sewa rume tino ita. But do you know kuti even kuti tigeze cha iwa turu influence kwa nukutu kune wakazi. Very true. Ubara. Mambo Dhuterere. In 2023, October. You said that you had been turning down invitations and bookings because you were, you know, you're down mentally, emotionally, and spiritually depressed. You know, however, the sickness escalated with your blood pressure rising above normal. Are you free to talk about the trouble you have been, you know, having with your health? Yeah, but utangenga esiri yo. But in the case also, even including the bishop and some other, kuturuo nechi, izo zinu izo, dozo hago zori zauta. Now. Kuma health issues. But if I kutanga, I think kunenge kuru uwandiru. Do you know, I always tell people, kuti wari yangu inini, I say kuti, kanandikada help, ndo shaya muna, ndo batira. Wari yangu inini, ndi kuti, ndine wanu wakuti, they look up to me. Wari yangu ndi kuti, kana waka zola help. Inini ndiri ni last option yao. Wondi sikira ndiripa posiene utani so kwanza kwa batzi. Right. Zinizo zondozo ndipa wari. And that's one thing which is around me. Urubara. Madam batenu pao ndo alutori breadwinner. Seme zibutenu kwenu. Zwezo nonsense zaitora na wano waitora. Akazo enda. Yo kwanza takaenda kwa andu kwa taido ya nadiskwara. Kutichikumbira urora batabu. Hanzo akazo enda kwa mani hango ni mwazi 8 minutes odi. Walaraka domu ziwa personally. Inini madama wangu kumbago wawa na mbo pila wakata mari ya utina kanzindai kumbira kwa warora utuwane mari. Kano cheka mwe ya nisese keze video. Pambapa wangu waka gara, paka gara ni wana so kuopli. Ndopa mbapa hii gara wabiri kwa wawo. Ndopa wari izos. Kutipa plastiko pa ituwe imba ya mara ndi madama. So kumbago wawo kwa kusina mari ya utu kwanzi. Ndo ya ndaida. So urugona tatatuwe kanganwa. Ndo tatuwa abolisha zibango mazi. Mile zi emunu ainye pila wana utanu ndiziwa. So urugona zini izozo nao. Pressure yese yo. Do you know uti ninda garu wara wara? Even pataka zoro wara. Antina munu wandaka uza. Izo yo kanzila mashuwa kwenda kukui UK. Nguno ziku Australia. Apana munu wandaka uza. Endo kwa nauti I think there is a place randa tuita problem. Kuchenge tachiru. Because why? Ausu kuda uti wanuazio utu uru wara. Because you are worried uti wacha zotanga kufunga. Because wakangu uza wanu uru wara wa utu wana wafa. But my years on Zwei, but I'm here.
pandakazoita sickness yakazotarisa wendo. Yeah. Iye mind yakazorisa kuti amene ma chest pano pano ndakazombokosora ndikasvipa ndikasvipa ropa. Hey. So iye mind uya ndakazoti ndazoudza pfano wangu bai dinesi mutaura akazoti sichazikana yakadaro urubara inenge ine internal bleeding chichi ubara na. So depression iye unaona depression payakaita that thing I think it's demonic my guy. Mm. Spiritual again says it's demonic. I understand, but what really caused mentally, that depression? What would you say? Ah, okay, but I think this thing. It's more like mental health. No wonder why muna get a depression. I just was because uningo siri ino right state. Yes, true. Because yana gona depression, mental health. You know, gonna visit any purpose you gonna. No longer you are not worth what I do. Did you reach to that point? Exactly. Where you even say to yourself, let me just go. Let me just die. Yeah, Urwana mental health. You get it. Mm. So I think it was bad. Yeah, so Urwana I spoke to this other lady, Argu ku UK, my first days. Mm-hmm. But no more and I am. Urwana pa iye nokuziva akati level yawava isisiribo because wana depression iye wona wasvika pakuti munhu anokubvunza kuti ola chii chiri kunetsa and then iwo hauna chinhu chauri kukwanisa chokudaira then ipapo manjika vanenge vakutaura kuti yato condition inogona kungotrigwa even inovharirwa nerobot yei obva watongoita hasha dzokutongoburitsa moto wakanonanga muti ipapo that's why uriona inini handina kumbobudikira kuvanhu even kuchechi ndani singai true. So kuti nyango kukaita ma big gathering na nhasi izvozvo ku church handisati ndawenda kuma big gathering ubara na vayo because I'm afraid ola kuti kana ndikasangana newe I think ndakamboda kuti tuwe exactly kuti kurukure yeah hey, uri kuona kuti unongochinja fungwa nemutauriro nguva ikisozvo kuti I'm afraid kuti ndinoona uzonovhiringa ma relationship true repair so the best ola ngagumbuka kuti handina kuya ku function kwake but ini ndichizoti pandichasangana tichati sori sori exactly. Unenge wa toxic wala zvoti. All right, kana wazoita munhu ananga akudaro. Akati I need my time alone. Muzamutendere. Yeah. Bosi ndakaona depression iye inenge ida kungobvisa pavanhu. Dai akakwanisa kunobvisa pavanhu maybe I don't even know kuti chii chaitika. You get it. So lucky enough ndeye kuti nekuzikanwa. Hapana pandaimbobuda nchiti ndinoenda usina ndotadza kutumana nemunhu anongonokuvharira mutanga kuti asi. Do you know the funny part now? Urikuona nhau yakazonzi dzakamitisa dzakaita sei dzakaita sei. That was some days after and post out depression. Exactly. Urikubara. And people saying he's depressed because of these issues. Ubona baby manje. That was a wrong move. Because inini I thought kuti kana ndika poster ola hashandinetsa kuti why usina ku. Eh, I'm crying. Izo zvautoita kuti ola phone. Achindoti kochi chiri kunetsa. The more andikuda kuavoid anyaya, the more andikutofunga nezvazvo. Now boom, internet yese yazara. Adai. Now urikuona kuti even focus yangu inini. Haisisiri to anything kunetsa. Ndakufokasa nenyaya dzokugadzirwa dzokunyepa. So kuti even iwopa uri kunifonera tikutaura nyaya idzi takutosi. Do you know the depression iye nongoda kuseka? Chete. Kakawani mdara. Zatobo. Kana yaka kukia soka. Inongoda kuseka kakawani. Wega you feel relieved. Kungoseka kakawani. But from the way you are explaining to me, Mambo Dhuterere, I can tell that you are going through a lot of things. I can feel it. Depression and mental health, it's real guys out there. And I don't know. I saw there's a video circulating on social media. You know, recently there's a man from Kwekwe. Okay. Yeah. Okay. Who jumped from a top of the building. Who saka pakada kudzika so the video is like it's a sad video to watch but it somehow it's just hilarious the way he was was the moment he tried to jump like then I think he realized that no this is a bad move akada kuchidzokera I gain a grip adzokere on top of the building but maoko I think aka slip out then ndova atsvedza akatova akuda kudzokera aba bakadona down pa akatova of course. Because it's from the denga. And you know what? I wonder, some of these things, they are being recorded on camera and
people these days are being insensitive because they can't even censor certain things. No, is that because it's about social media? Remember, there was a guy recording. I just say, oh, when am I? I don't jump. I'm like, ah, we are for, we are too for, we are. I'm like, ah, okay, it's someone's death. It's someone's death, but you're laughing at it. I know, judge out, but there is more to it. Zapagutimun asuke to a dead point. No? Chandagaona, if you could ask me. And if you go to situation one, can I do anything? Chimeda Otumana, Funga, Shige Pepe. Exactly. But in Indagaona, would you quitiga? One of you know in India, chemical in balance, what I mean. But in India, Chandagaona, it low key mental health. You would no boykana. Ne, all around you know, any brightness, you light it. So when I'm an arrow jump, I'm sort of a Wagambo's capa stage. You know, not easy, it's ridiculous. Exactly. Because you know, nobody's gonna change so jail. What I'm gonna check. But immediately, Mugurunza, I'm not gonna help. Yamagawan. You gotta check out CA part. I'm not gonna help. I'm not gonna help. Makabas Bagabas, Makabu the same. He's in the Agatanga post one. We have a shift of focus. Was a ginger. Very pop up to now. But don't you think that you still need to go through, I mean, counseling of some sort? Yeah, but when I need to counseling, Izo and tender counseling. No, but there are professionals who know, you know, who really know how to deal with the depression. Unless they do understand. Yes, they can tell you that. Because those guys, they are professionals. Yeah, they are trained to deal with mental health issues, depression, you know, all that stuff. Yeah. Even when I ask a point, I was suicidal. They know how to treat that. You know, 2-3 years ago. Yes. I know what I could identify my problems. I think what they can help. You know, 3 weeks back, I interviewed Takura, you know, and our artist. He opened up to me. He said, Ola, I was struggling with drug addiction. As I checked my drug addiction was depression. I'm like, and all along I was depressed, and it going to a point where I was suicidal. But I can't say utaro chiche. The same. Angas I was good. I didn't have any problem. Yeah. I just part time. I just yoga. I don't want to see Bob, but I don't want to see Bob. Yeah. So now that I was raya, the same way you're saying. Yeah. Then the manager, I got something. My brother, and the guy on the mic. He then said to him, no, let's go to rehab. I'm in some rehab. Do you have no about 2-3 months? I'm going to Ola Naoga. Rehab, young guy, my drugs. Rehab doesn't deal with drugs only, which is something which I think our rehab is not only for my drugs. Okay. You don't have mental issues, you don't need. You can also go to rehab. Getting the drug addiction, you can also go to rehab. Suicide. Do you know what this? Was I'm sure Rambo share at one point with on a different platform with my fans. But at one point growing up, you know, things were not really well. Yeah. I got into a point where I thought, let me just die. Yeah. I tried to commit suicide. I'm telling you. I tried to now even laugh about it, but now if I look at if I I'm telling you dudes, but now looking back, I'm like, it was a bad decision. But then I think Njanjango is a phone four. But that's a back then dudes. Not that just to boost and then I quit. But now balance. Not only that. Few years back, not less than 4 years. I got the pinam situation against the bro. What all are saving? Of course. Yeah. The pressure. What my goodness. Good. My goodness. Shut. I thought of quitting my job. I thought of taking my life. Ola. Now Drago was a bit. But no, do you know that was a teacher's in Basil? That's not rehab. Rehab. I went to see a professional. I wasn't in a rehabilitation center for days or what, but I got to, to talk to a professional who then gave me the, counseling. And I didn't know, look, Ola, take it easy, my guy. I was like, okay, that's a bad man. I was like,
omutora deep breath wasofunga kuti ah so ndanga remirwa heavyweight cha pahana pangwa but zvakasara zviripo. The reason why I'm sharing this with you Dhuterere is I'm still realizing that even after this conversation that we did or we had here, you still need to go and see rehab or see someone who's a professional into these, you know, issues who can help you. You can even help you to identify your problem. Yeah. When I baba my ndopo wapedza, inini kana ndikawana munhu anono ndibasi ku identify akubona problem yacho. That's why uchona sometimes I relate it to being spiritual demon What chi chinonetsa munhu kusvika ipapo zvekuti iwe unongoti exactly. Ana uri kuenda anjikudza kuti munhu anenge aita ayo ndimambo ndiola kuti ola ari kufunga kuzvura ari kutori ne hotspot papa hot seat. But many of our issues are people. Exactly. Now, the mambo, sometimes maybe fame doing on go as true. But sometimes the guys of funga, and we're not life here, true, every day. We are acting. Yeah. And they go act. It's not real. We're pretending. Every day. Every day. Yeah. Every day. Yeah. So yeah. Maybe, you know, no feeling it's a system or whatever I want. This knows what to sit up. Those are the guys of one into try to check out tea. Ha! Do whatever Denison. Do one another thing about the motor, whatever. But I'm so feel up. I'm not happy. Open up a Denison or not, all right. Chicafu shall be one door, Chauruda, but I'll soon. Appetite upon what I live in, and I only chimma Chauruda, Mariacho, and I will not think about house good. Brains are words, Rungo woods, Audi. Nah, I have no reason. Yeah, that's shut down, JJ. So I think Dutzka, go and see a professional, or maybe I know. On this show, I know there are professionals who watch this show. Mota yanga isinga tofamba. Urubara yanga yangu paga ndakaona mota ya pera mweya isinga famba so. Ozo zvakandi dina kuti sinongoita basa rokupera mweya. No, yeah, but these are the and exactly those are the signs of depression. Those are the signs. Honestly, yes, a very important. There are what they can do. That didn't want to very. But motor is so far, guy. Yeah, true. Urubara, you need help. Oh yeah, and then that was not didn't want to go very one. Yeah, but when the depression goes, that's why we wanna. And that's why we team up to farm. Kaona wasangana ne muno murodi. Aruita asha for no reason. Mune usarambo uchimutogonya kana usvika padhuze kuti ini ndine right of way. Mune anoona kukwadza kana usvika. Brains akwadza dziri hauzi right. Siyana naye. Kana utofonera police kuti condition ine munhu ari mbote yakatika. Ai simboka. Anyways, Mambo Dhuterere. Like I said, we've got some professionals who watch this show, who follow this show religiously. I will give you, please just hit my inbox. Give me numbers. Yes, tibatsira Mambo Dhuterere doctors, you know, rehabilitation centers. But in tuto fila on riboga. That's the problem. Yeah. And you'll be suffering inside the phone ribo. That's the problem. A papa and abo. Wabo. I think that would tikona one of these guys. Those guti maybe after the session na jagupa or the help. One of guti wabo se uja zonza ndabo. One of guti wabo se and sudden da kune wenda gupa ne wanu wakawani. You see? So Nduguti, let these guys help you. Then we have another conversation telling me Ola and Dabo. Dabo. So Mambo Dhuterere is used to sing what it is a new program. True expect a new album when? Yeah, anytime soon. Pause Rona. All right. In Indian Yangu here, we are never some end. No Zangari. Yangari, you panu beat a message, Yangari. Okay. Yangu inini yanga ya uti ndanda kutora music se career not as a calling. Oh yeah. Ya uti ndanda ne so much worry ne ma feelings ya wanu. Kana ndika zo imba zo kati kana ndika die. How are people going to react? Yes. Of which that is opposite the Dhuterere. Because yes. Because Dhuterere I think is just the apologetic truth. Yes. That's the meaning of Dhuterere. 1942 is the government. You get it? I think I was born 50 years later. So ndakazoenda kuria plus nature na mwari zvakandibatsira. I was so much worried about my feelings how all. But my nature yakabva yandito, do you think they care about how you feel? Ndovano gadzira atengesa madrugs munhu wese azvibelieve. Ari kurepa vana munhu wese abelieve. Yeah. Adorwa mukadzi munhu wese abelieve. Kusvikira ndazvudza kuti okay, you know what?
imi magabira usaidu kwa ini ndiriguno. Exactly. Let's go. But uruguna manji uti ndo pata kuzo kena but original we uti munu unono imba dare guru usina kana chiso cha uru. Exactly. Izo zizi ndanda wari duti kana ndika imba izi olacha zitora se. Kana ndika imba izi mere aru zitora se. Yeah. Ndika, you get it. So ndaka zenda kuri abu izo zizi ndazoka. That's why uruguna izo zizi you can call me pa podcast. Which indeed, but yo, how do you feel? Fan base, yaga develop. Exactly. In Indovanda, the fan base, of course, yaga develop. I say, I stood with my belief. You get it? I guess. Even my album, Rachel Ruwea, and the Fungo didn't get in the album, my song, and Ashibaba Ziran. Okay. Kudambura. Nah. Mashoko. Nah, I don't think. Those is Abno Shita. So, when will you be performing live shows anytime soon? Yeah, I think maybe July. August to UK. Those are the ones that I but do you know any local shows? I think by local show do bang but fana when I would out. And did you as I said yeah, true. This year summer I'm not feeling I have not own that. Please guys, like doctors, talk to me. Hit my inbox, I'll give you his number. Let's do something for Mambo Dudes. Any parting remarks before I let you go and before you give us a freestyle? Parting remarks, my churungu, you know. Mashoko, eku paradzana nesu zvedu. Tochika kuzotuka vatere. Nechirungu. Yeah. Uri kuona inini chini chandakaona. Ndechekuti I think even now ye Maria abune ma depression. Ndakaona kuti sometimes chinogona kuti batsira ola. Kuita zvinhu zvauri kubelieve mazviri 100%. Usina kutarisa kuti the next person ari kufungei. Was the more ya chuku, do you know problem ya china yosewano? Chinotoranguwa, inindo toranguwa ndi chistada ola. But I've never put even a single minute investment kuzistada inini. To an extent ya uti even, ndoramba ndaka mira panjumbo, pandruku provoka. And this is uti pandawa ya toa boiling temperature, ndo uraya munu, ndo uraya. So, message ya ndina yo, ndiye kuti, imboita care about yourself first. And then also need to care about. I see in a way you're selfish. Because I always tell even my little sister what, you know what, I had depression and I don't even think I'm still okay. Ndikada kutanga unoita care ne iwewe too much. Zvikanda affect inini kana ndisi sipo. Then how am I going to take care of you? So my main point in kuti imboita zvinhu zvauri kufarira iwewe. Stand for what you believe. What makes you feel good? Kwete kufamba usina ufeka. Yeah. Yeah, mungu mnaandara ni ndobi. Those who eat and they feel wrong. What you believe and then you stand for it. Yeah. Even ugaita against vanu, the people that you were looking up to, uchaona uti you'll be feeling good about yourself. Yeah. Feeling good about yourself is the first step to greatness. Wow. Powerful. Mambo Dhuterere, tipe yo freestyle before. Freestyle yezipi. Zenyu, zamunungu da kuti chero freeze mdaungu tipa lungu ti trapa baka kaka sembo mchana timbo spa kwa sivyo Mambo Dhuterere. And uti ye, oh, but the sense of Buddha as my freeze tewa nifungo. Okay. Rufunga wanaeti. Okay. Ya urufunga yo uti ingada ishi, diwa ne wanu tuba chine. Bozi, uono wana problem. Zamunungu da mima sirizo za ndoda ini. Ini ndo farara ndafunza Manuel. Ndafunza Emanuel ndo ya ndoda. Do you know why ndi farara ndafunza Emanuel? This is funny. When I was in hospital in 2019, 2020, somewhere there. Yeah. Oh, okay. Yeah, you came to see me. You're such a darling, man. But those days when I was in hospital, the day. Hospital. Then I was listening to this song. No, Dr. Song. And funny part, I want to Pepe ufungwa tu wangu wao donate kwa nani? Why was of around the funds? You know the song. I mean, so I trap time years ago. I would never suspect. Don't know the joke, but you know what? Okay. You know, dabira mu hospital zoga. Ndichitera song ndi driver, ndichorine a clip. Nazana ya so fit. No, I was not driving. My wife was driving. So then a clip ndi da funza Emmanuel, Manuel. Ndichito imba zo ndaka ndi record a clip. So ndaiyo zvitarisa kuti saka ndine here mu
Exactly. So I was like, I was in tears. I've got that video. One day I'll post it. I have the clip. I was listening to that song and I was like, okay. Didn't I put up hospital? So in Detroit. One thing is so touching. Little did you people know. Mm-hmm. Those who not inspire. Yeah. Kuta. Do you know the funny part? I think Mariwaga is trying to set a pride. Yeah, true. Even when we get a song, we know it as Nenge. I'll focus on Anna Ijirira. Ijirira, yeah. And I would do man. And I Ijirira is what I did. Mm-hmm. Mm-hmm. That's the funny part. Yeah. So hearing my testimony, I would be shit. Sarayoru Ntarot. Munarungo Buddha Hospital. Exactly. Yeah. Drukunza song. Irugum Simbisa spiritually, yeah. Mentally. Mm-hmm. Shit. And I got about TV, so. And the talk, I remember my YouTube without visuals. So it was just the it was just the audios. Yeah. Pine graphics I don't play like this. One of that was the reason. Exactly. And I care, like I'm telling you. One of the reason I again I see visuals. Yagafana nandins we mambins what now a script. Exactly. Mambo and wait on the avocado. Exactly. Exactly. The bunza Emmanuel in the gone out. Zagandi inspire out in the nyore. Zaga siana ni zaga zirugo what Ola is going through. Yes, true. Zaga tika isa ma visuals. Tinenge tato zono ipa mini. Tato ichinge mini. Mesi muzono mecha newa. So song we iri too emotional and spiritual. Tungu isiaga daro. Gati isiaga itasi. That's my song. Isiaga daro. Urubada. Take it away. Give us the song. I party impi because wana si And I just love the whole song. I just love the. But anyways, just take it away from me. Yeguti sorongero kudamundi gongora noa. What's your one? Take it away from there. Wana roambira zaini. Exactly. Aina basa na utu aidena. Is one stage yeguti kango wana. We daur gwi wana kana house. Ina kuto. Ende no ramba isha ataka mo. Exactly. Indo ino raya zaisinga. Exactly. Touching. Endo wana the other thing. Chango singa zee. Wakambona remuna aibvunzwa kuti ndabvunza Emmanuel kuna aibvunzwa nonsense dza taibvunzwa exactly dziri kunyatso pfapa moyo uchinobvunza yeah mwari mumunhu mara ari mumunhu uba ndiregererei baba nekubvunzurudza kungodawo kuziva one the other thing I think in I'm too emotionally attached to the song ariga munhu wese aga aga iterera. Ti ukada wona kuti even ndikaenda kuma shows kana kashoma kuiperform. Mhm. Because one of the moment I hit the first note and I zongoramba iri pa entertainment. Because uriona each and every line ndakaimba rinotori nezvakaitika nezvaitika kubara na vacho. So you can't sing my lines ayaye zvobva zvaregera kudzoka. Now ndine vamwe vanhu vandirenge ndichiti no, I've forgiven this and then move on. Yeah. But just listening to that song, the memories, you think it would you know, match, but they come all back. All I gave, true. That's why it's my favorite, but I had to listen to it. Let's do it. Yeah. Let's do it. Location even it was too emotional. Usa derere kuti ndikuti vakandibaya panodzimba moyo. Ende chava kunopora chironda vanodzogorora zobara chigumbu muhana moyo wotodzamirirwa bugu roti ndikanganwire asi zvotokona moyo idi ndiri ndoga handikwanise saka chitodzika ngoni uriona kuti ndabvunza emanu I'm just ndedanzuona kuregerera emanigas eh makandibaya panodzimba moyo ndakutoita bondo vamadzokorora shoko rukuti kukanganwire but ndega saka ngoni chito saka chitodzika ngoni ndobva ndabvunza futi ngoni dzadzika ndakavatadzireiko nai ndakatadzeiko zvokondiwa kana kurara vachindirongera kuwa oita ugasa kungere vambira kuda kundigongora nova vanhuwere ndabvunza emanuwera vanhuwere ndabvunza emanuwera vanhuwere ndabvunza emanuwera waibvuma ndabvunza emanuwera vanhuwere ndabvunza emanuwera vanhuwere ndabvunza emanuwera vakomanaka unoziva kuti vanhu ivavo pafair dai vaitenderwa nemutemo zvataichataura zvemabumbiro exactly dai kufushira wakadai ona zvakadai uchibva kuno podcast vakatopinda mu 60 havana kana basa 60 under baba na uri kuona kuti
pavano vura muromo ukaona vavura muromo vava kutosvipa uturu senduru mumoyo kuvava vanodari now yataitaura pakona vavura muromo vakusvipa uturu kune vanhu vokuti vakangovura muromo takusaura so vachitaura nezvano vari kutshipa humwe uturu wokuti kune vanhu vakakuvenga ola zvo to the bone marrow but usina chinhu chawakaita inhau yakavhurirwa wakaitwa muromo nevamwe vanhu vanotaura zita rakwe usipo izvozvi zvizi kusangana namambo anenge achiona amene unge waritoona chimwe chinhu chinovhurira chigure kwakaiswa vhurira. Thank you so much, Mambo Dhuterere, for coming, my brother. I really appreciate, you know, kuya kwa maita. I'm quite happy, you know. That was Mambo Dhuterere here on the All at 7 podcast show. It was quite a long show, but well deserving. And also, we want to thank you, our fans, for following the All at 7 podcast show. Do not forget to subscribe on YouTube at DJ All at 7. Then also our Facebook pages, DJ All at 7, the DJ All at 7 podcast show. Go and follow, and we'll follow you back. And Passion Java. Next week, it's a surprise, but it's going to be a big one again, because this time, Taka Chaja at Skumbumira. And we want to say thank you so much to Pia and Hearts at Pia Hearts Art and Craft for designing these nice couches. If you need one, Kumbagwenyu, nice couch, pane my numbers and whatever screen you from Pia Hearts Art and Craft. I always say this, I always brag about it to say, if you look at this couch, it was made up nema tire, mne tie, you know, my tie edu emotikari. Yakatombofamba kana ndere BM kana ndere chi handi kuziya but mutori ne tire kuti ari bovoke. Zvekuti harifera kaita kuti sofa iri e couch iri zonzira bovokera. Never. Hazvife zvakaitika. So you can maybe order one remkumba kwenyu mungwa bedroom na madam kune tuma double so twakanaka so I'll show you one next week tuma double twakanaka naka so kuti munonga yo na madam akumuri mu bedroom menyu mutara nyaya makabaya ka remote muchona zvamuri kuchera pa TV whatever zvamuri kuona kumba kwenyu but yeah many thanks to them and also want to say thank you so much to all our fans for supporting the All at 7 podcast show. Kwanas, bye bye. It's the little things that make us giants in our industry. We put in that extra mile of service so your car can go that extra mile of performance. Our aim is to make our stopovers feel like home. Giant Petroleum. Limitless energy.